Waiona message yangu? Ndaiona kandi wakandira konza ukanda sleep yacho na izvini. Ingokanda ikoko. Kanda ikoko Ndokanda kwavari. Bolato. Decisions zacho. Sure. Uzi kwaurumba bai zvemakanika zvazvizvo zvauda makanika rachodza dai mabocho. Aiwa iwe ngokanda list, just send the list. Vachaona pachiningikiri pa sleep. Iri board kandi wakandira. Sharp. This Mvenge to end up in the talk, right guys? Pachipa mweta dzoka panda nisina kumhorosa kuti maswera seko guys maswera sei salmanani ninja nitumela madekwa na budhi zviri sei seko guys tadzoka pana pa zvakare nai pachirongwa chedu mbuya jojo muri seiko mbuya jojo mukundu aiwa ndaswera zvenyu ndaswera mama maswera seiko taise gaitise maoko vanhu vakuru right guys tadzoka nasi pano Mvenge ngaditi Mvenge nasi Mvenge pa Diaries takuita Mvenge pa Diaries Mvenge pa Diaries inoitika ka once pa 1 kana pa mwedzi kana ka 1 pa 2 months andika patinenge tichitaura zvedu nokufara nokuseka nokuhawo kazhinji atimazoda kunza nyaya dzochemedza pa Friday guys weekend atidi kupinda mu weekend takasuruvara toda kupinda mu weekend tichiseka tichinakigwa tichifara tichama-jokes anditika so pano guys nasi Mvenge huyai nadzo tiwe chero zvamunofonera muchitaura imi ndimunoziva kuti nyaya dzenyu dzakamira sei kuda ndidzo dzemujolo wadai kunetsaidza moda kuti musheye navamwe nhasi mutaure aiwa makasununguka handiti kuda pane zviri kunetsa zvauda kutitaura aiwa wakasununguka handimaona ngadziuye tinzwe eshe nhasi vanhu vanopinda ningikiri alright rega ndingoti comment section umu ndikandirewo ningikiri ndisirewo nhamba ndobva ndaipina ndisirewo nhamba yemacalls ndobva ndaipina mu-comment section ndosati varimo vane manhamba varimo vane manhamba mu-comment section tisirewo nhamba guys as much as mukati wasted time kana wasted kudika isusu panapa munhu achingauya handigoni kuvharira munhu panze handimaona handigoni kuvharira munhu panze kuti zvazodai nokuti ndikangovharira munhu panze auya nenyaya yake ndoti hazviiti zvoita kunge ndiri kumira neside anditi zvoita kunge ndiri kumira nesaidi remunhu nokuti momenda nongoti nyaya yautaura nayo yautaura hiite handiwaona hazvigoni ndida ototi saka vari kusaidi raningi andimaona unzi usati kwaningi saka ini semunhu anenge achimbowefe ndinotongouyawo kuita ndisazonzi ko ini ndakauya neyangu mukairamba 1 muri kusaidhira ningi handizvo inde ndiri pakati ndosaka maona kuti even panyaya iyi guys chero dai ndaona kuti pari kureizwa mared flags kana kuti chii handikwanise kudaro because panga pasina chinhu chinotaridza kuti ndodhila nezvinhu zvinenge zviri pamafacts semukoti yamuchamo ndodhila nezvinhu zvinenge zviri paground hanimona chero ndikaita masuspicions angu inini handikwanisi kuti nditaure masuspicions guys because hazvina v11 hazviri mupicture ifungwa dzangu saka ndodzila izvinhu zvandee ndichiona ndichiverenga ndozvandodhila nazvo taderera nyarai thank you antimaona ndo zvandoita pano imi munobvumidzwa iko kucomment section ko kuti muzotaura kuti aiwa zvinogona kuitika chichi nekususpecta zvinogona kuita simeli zvinenge zvichigona kuita but inini sahost andikatodaro ndatouraya shou ndatouraya vanhu nokuti inenge yati simeli vanotora side animaona
so ndinongomira pachokwadi ndongomira pakati ndodzila nemafacts anenge apresentwa handisi zvakataura panyaya kuti mafacts so far andapiwa machats andapiwa natari ndo machats andapiwa nashugets pamachats ndaongororawo machats ndaita scrutinize machats ndikaona panga pasina pabuda wedro kuti I love you hanimaona ndandisati ndariona handi ndatoona wedro kuti friendship ndora ndaona handika neipapo paataura pekuti Anna is my business associate apo ndapaona papakanyopa zveshua hanimaona saka nanchidila izvo zvandaona from both sides zvananchidila nazvo so handizofunga kuti aiwa pane pakandiomera hanimaona apazogoni kuti ndidaro hazvizoiti right tapa mvenge guys fona itinzwe ndiwe kuda uri kumuka usiku uri kunetsekana wausi kuziva kuti unomuka usiku unongokarikana wamira pashe kati wapinda muyadhi mavanhu woshiya kuti wasvika sei kokoko wafamba sei wadii pamwe murume ari kushungurudza ari kunetsa wangasiya kuti ndovhunza ndodii ndomukana hakuna anokuziva tidi kuona fesi yako isu unongofona apa weduweni kumba baba vana zvisikumira mushi vari kudai asi ndichitaura kudai so guys papa pamira ndibve ndatongotaura chimwe chinhu 1 handi pane kamwe kanyaya kandakauya muwhatsapp mangu masikati handitika kandanzi ingotaurai itori real story iri kuitika but ndangonzi iudzeiwo madiaries kuti vavhure maziso nyaya dzemujono idzi guys dzaita kuti mumwe munhu ade kutourawa atizongobatsigoni vapinda panguve futi yanga yaitove mumusoro this is what happened anditi murume ukadzi uya anogara nemurume wake vane vana vaviri mwana wokutanga anzi 10 years mwana wechi 7 years saka mukadzi angoita affair muri kunzwa anga achiita affair kunzoko neshamwari yemurume here murume asingazvizivi hanimaona 4 years apa baba ita call asanda pedza nyaya yangu right tigati chigamuchira baba ita call asanda pedza nyaya yacho right hello SIS MELLY maswera seiko kola aiwa ini ndoda kumbotaura nyaya yangu yandakambosangana nayo mujolo alright handeiti nemwe anobva apa anoshanda so muri kubreka hatina patanzwa hatina kupanzwa hatina chete ndangoti mangosangana ndakasangana nemwe muzimbabweni anoshanda kuVigin Active akatori gentleman raitofambawo nemotikari iri nani saka baba vandakavaudza kuti kati no inini kumba kwangu hazviite ivo kwavo ndobva vatoti ofti akuite saka hatina kuziva kuti baba ava vanotori nedambudziko effect so takaenda kuhotel ndibva tasvika kuhotel kuya ndibva tabhuka mama toinengo yakadii muchidanana apa idzi ndonyaya dzandofarira kaidzi ndonyaya dzangu dzandofarira idzi dzinoita kuti ndiudzwe chihure mumastreet umu ndonyaya dzangu idzi makanga maningo yangani muchidanana imi tanga tane 2 months saka mamutoenda kulula manje apa yes okay so tasvika kuhotel baba vaya vakati vanoda lula murima okay ndobva vapfeka ndobva tatanga rula kupfeka kondomi moment yandakabatidza light vakapfeka kondomi mashitsani yes saka ndakaona mashitsa ane tsvina and I was shocked kuti why mashitsa ane tsvina but pandaskovhura anga akachena tsvina ezini tsvina rudzi tsvina dhodwe nyarara imo kola hande nadzo yatiwe vakazviitira tsvina mumachira ndikaitiwe kuri kuenda jistire nyaya vekujima mamonyaya kola hello kola for network yako ingatidaro zvinaitsata kuti vakamamira machira sei kola hello ndimfonere futi iri yangostika raizikaiti zvaka mvenge epanhingirikiri apa epadiaries kola yanga yanyarara munoti network yangoti zii takukunzwa manje wavhura ukaona machina ukadii saka ndopandakapetsana naye ndikati how come can you play pabhedhi yakasviba zvikadzi zvina basa iwe hauna kunhuwa igwe hauna kwakunhuwa
network asi network aiwa nyaya toda kutoiwa tinga tagarira chipano toda kutoiwa nyaya kunetwork kwaye yaita sei asi hana udata zvirikufamba sei ndemagentleman yanofamba nemota aya anazvimamira ani muri kuzviwa guys magentleman yani ndimunomanyira nyaya dzokuti toda nemota une chiiwe ndoda mudipedze toda mna nemota ani muri kuwa zviri kuitika handisirini inyaya yakola yakasangana nazvo muhotel ndanditaka kuvafonera futi network yake because haicharingi yangoti calling nemi apa ndina kana airtime denisa mfoni ayakuringa sina uringa ndikabudu ha network yako kuri kuti ite iko nayo saka tapata after another day saka atina kupapedza saka pamotera paakaba paukona zvichina iwe ungosati wanhuigwe kuona kuti itsvina because ndakabva ndabva pabhedhi ipapo ndikati aina chete kuti ndirare panapa saka ndopandaudza friend yangu yandaigara naye ndikati you know what ndozvakaitika zvikanzi asi hauzive here kuti kune varume vanoti kana uchiita bonde vanoita dhodho botsvira futi unoona kuti is it true then we went back again ndopazvaitika futi murima imomo nditi ndopavakurumidza mukababa wabva waenda mubathroom but ndakatozoona kuti ndozvaitika so inini handina kuzokwanisa hangu kuda kuenderera mberi navo ndobva ndangochera kakumba bva ndasvipira pasi but zvakaramba zvichindinetsa manje kuti is it normal kuti munhu anozviitira tsvina nguva yebonde or akanga akatogadzirwa kana mucomment section mine munhu akambosangana nazvo asi dei vakanga vaide vakachikudzawo zvechokwadiwo kuti asi kana uchiti kugadzirwa unoreva kuti asi pabonde vakatoita kaini padhoti papa makatoita bonde yes munoita handiti saka pamaita bonde apa china iyi makanga hamuna kuzvinogungozokaka pabonde munokana kana ungoitsika kana ungogoikavira uko negumbo no I think ivo teme yavanoenjoya ndo teme yavanoita dhodho uraiti saka kuti kuroiwa asi vakachikudza chokwadika wakachiziva kuti ndodambudziko ravanaro makaona plan autovafungiri kana ukavaona kana kawanda kwaina vamwe kuromba vamwe vakati ikondisheni asi vanozviziva kuti ndozvavanoita ivo vaizotodzima light vaitoziva kuti ndozvida kutozoitika but nevakachiudza munhu chokwadika nokuti munhu hapana paizirga kuona dhotika rinotonhuhwaka pamwe raitozongonhuhwa chete otozonga kuti mune chikuitika muno because inini ndakazoudza friend yangu kuti you know what ndozvikuite ndozvaitika akati havamwe varume nguva yebonde vanozviitira tsvina zvinogona kudaro rega timbowanza dzedu dziri comment section kuda pane unoitawo panguva yacho nayo kunakigwa unoitawo dhodho iroro tiwo kuti chii chinenge chiitika kunakigwa here kana kuti rega timbowanza zedu kwavo kuda muri paono nedambudziko rakadaro musangana zotiwo kuti negoshoni level yekuna gwanenge vasvika papi musekasviwa namuse rugare ndezvakaoma muzasika yedzi chitagwa pane dzimwe zitofunga kuti kuda masara musika izika asi izvo zviri kuitika ani mazviona nai gidhi ndikukuona pamusoro apa gidhi haunawo here dambudziko here haunambosangana nazvo here izvi fona kanzvadzi yangu mutaurire kuti hauzvizivi here izvi haunambosangana nazvo patison waindepi patison imbotiudzawo kuti izvi haunambosangana nazvo here izvi hanzi secondition icondition inonzi kudii Christine asati ambowa iyoyo icondition inonzi chii thank you Eva nice icondition inonzi chii iyoyo amen kuda icondition anazanzamu zabva zatiza pakadai kunyura kuti nyu asi kana iri condition kubuda pachino ndokwakanaka kuti tione kubatsira hanimaona tione kubatsira naipo papa
right kuda pasati paita mumwe ari kufona ari kuda kutaura nezvecondition iri kutaurwa kuti condition iyi ndikaenda kupedzisira nyaya yanda ndichitaura pasofona kola handiti saka mukadzi murume wakanga ndofunga kuda mukadzi akanga achichita neshamwari yemurume handiti achida neshamwari yemurume mukadzi kudaro ndobva patozvara vanava muri kunzwa ndokugara makore first born ndota 10 years 10 years gore rinoka pazvabatwa apa handiti saka munozoti hakuna chinhu chinoitika chinongovata pasi handiti munoona especially pazvinhu zvakadaro chinozongobuda pachena handiti saka mukadzi murume da zvakazoitawo runyere kupera kabuda kana kuti chi amen ndobva ati msanzeripi ndokungotora vana akanyarara ndokuindisa vana kuma DNA hani muri kunzwa aisa vana kuma DNA ndobva zvitanga zvabuda kuti vana havasi vana vasi vake hani muri kuona ndokunoita matricks ekuti anowana chi something chiringe chiri chinoshandiswa nemunhu chaishandiswa nemunhu uyu bhuru wake uyu chekuti chinotestwa ndobva anobatidza brush ndobva yaenda kunotestwa toothbrush vana ndokubuda vari vaviri vose kuti ndo biological father muno essay futi ndokubuda mai mwana handimaona sezvinewo kana kwasina kwana ina kukwana pane munhu akangodiwo akazongopinda nobva disturb chi movement semai vandokwasa kutiza handimaona saka ndati tionesane panyaya dzemujolapa handimaona kuti vakadzi vane vanhu vavo vamunogara navo kana vari mudzimba kana esimist chibhatani muri sei kana muchinge mumba manetsa kana maita sei muri kuona ina ndingakudzi zvokuita nditi musajole because munojola tikakuti musaite zvechihure munenge munongoita handimaona saka handizivi kuti ndingakuti kudzai chiti kunditi mujolo uyu une ponzo tuchachara kuti tore daiso tikade izvo zviti kutaura mukadzi yakatofa akarohwa mabullets musoro murume yari mujeri vana vaya vasara vasina nanochengeta handimaona saka dai zvaigona handiziviwo kana kwana kuti zvanyanya kunetsa mumba zvatanga murume yatanga kuhura kana kuti adii zvakushungurudza chimbofamba right pane kuti ufunge kunodiwo kunotsvaga munhu kuti uite joling naye zvikuru sebhururu honai panguva na1 munhu akarumira izvo zvikuru kutonetsa mukadzi akatiza murume ari kuti kana usina kufa haipere mushe hanzvanzi gavhena muri sei handiti mazviona so before you jola fungai ruviri guys vana 2 gaya kuti munachengeta vana va 10 years umwe 10 years umwe 7 years achichengeta vana vasiri vake muese muno amudi zvakanaka guys amubudi zvakanaka handiti saka be very very careful musati maita izvi tangai manyatsa kumbofunga handiti kungoonesanawo ipapapo handiti right poita imwe nyaya yemwana handizi kuti ari pano akateerera kuti hana kuteerera handitika because hakwanisi kuti auye nenyaya yacho pano but ndakabatikana handitika yesi gogo vana vana vechidiki imi muri kupinda mudzimba please ndakumbirawo nemweya wamwari vedu vemukwana chemberi dzakaita sesu vedu weka tokumbirawo ka tinzwisisei ndakakudza ngati takutaura experience of life hatisi kutaura experience yezvinhu zvekuona kana zvekunzwa antimanzwa mwana uyu nezuro takakusura zuro tikataura but nyaya chakanisa kugadzisa because baba vangu vari pasaidi baba vacho vanga vari paitaura zvavanoda antimaona ikaita zvokundishungurudza ikandinesa ndiri 1 makozi anga kuwanda pepa ndiri pacall now because ndaita about 2 hours ndinavo pafoni ichinesa kusolveka handimaona ndobva ndaona kuti makozi ari kuwanda vamwana oda kubatsirwa nangovharirwa nenyaya 1 ndobva ndaenda andiselina ndikati andiselina huyai panapa muchipedzisai nenyaya iyi inda kuenda kune vamwe because ndaifona vakawanda muzati nyaya dzemujolo idzi dziri kunetsa vanhu vanokuseruko dziri kunetsa zvisingatomboiti ndochokwadi chiripo handimaona handidi kunyeperai ndobva ndabuda inini paya ndabuda kudaro handisati navakasara vakadi vakatrayawo nepavanogona handitika nekapuli ishi mukadzi ndowechidiki 23 mufunge murume ari kuti 133 right ndadii paya zuro timuka ndikusera zuro kwako zuro ndichimuka mwana ndobva ndisendera mameseji handitika kutora mameseji ake mwana uyu not okay handiti zvikanzisisika ndakatukwa ndakakati kuti nosandisisi mani we 23 years uri mwana wangu sisiveikoyi handimaona akasara akatukwa handisati nawo chidonha akatukwa mwana yakanzi pane condition iripo itori very serious mufunge pakati pavo yandisingakwanisi kutaura pano because handina kupiwa go ahead and handakumuudza chitaura nyaya iyi palife handimaona iri serious condition yanetsa nguva yakareba but mwana uyu anga achishingirira benito bernard urisei handimaona anga achishingirira pa7 years zvinotadzikwa kana kuti vana vanhu vaviri kana vatatu handiti pakutaura kwamunoita muchitaura navo muchizama kuningira mukabuda pachena tokwanisa kubatsirai but mukavanza hazvitogona kubatsirai nezvinhu zvisiri izvo saka mwana uyu pane shoko rakaburitsa rekuti ini ndakatozochinja nyaya aburisa shoko ndikati aiwa kamwanangu inini sorry handiwanzodai hairambe grace inotopinda chete hairambe
ndikati kana watoda isina kutokudza chokwadi andika abhezi nyaya wandiudza andiona aiwa auna chauri kufira pano rova pasi pamberi pemurume andiwanza kudza munhu kuti rova pasi ndokudza kuti mwoyo wako uri kuti kudii andimaona but apa ndakamudza kuti mwana uyu kwete apana chakagarira pano mwanangu rova pasi buda watiri kuenda kubasa ndiwe wani kuchengeta murume uyu haashandi anodla iwewe 2 mashoko anoburisa ifuti chaicha iyo zvaitaurika ndiripo ini kuzoti muri 2 unodzwa zvakaita sei naiwe 3 makore ese anosvika more than 5 years ugere nemunhu hapana bonde handiti ndakuvabatsira kuti ichi first step kuti tibatsirane mumbotanga menda kuchipatara tione kuti dambudziko riri kunzi kudii handimaona murume akutovhaira akutuka mukadzi katabva pamakova vega kumba kwokuti handitoende kunorapwa chiudoli akudza kuti bonde ndoimba ndiani chi akatara zvinorwadza mufunge mwana uyu 5 more than 5 years probably 8 years akagara mumba umu hambuna bonde 8 years pakabata nhumbi ipapo yemwana wake chatokura ichoicho chave kumase 8 years kokoko apana mbovhera pasi mbowani kwabonde murume atotaura zvaanotoda kuti ndezvako izvo zvikazodai zvikazo pakabuda maissues akawanda mwana uyu nhasi tazvitamba kuti andisira kuti meseji makuseni achitozara ari kushungurudzika anga achitochema ndopata ziti naye mwanangu imbondiudza history yekwaunobva unobvepiwe ndobva achindisendera maaudio achindiudza andimaiona right saka ndichinyatsaongorora nyaya yemwana uyu kwauyu inoinvolva zvakare chi mubereki mukati please vabereki regai kumanikidza vana kuti vagare muzvinhu zviri toxic zvakadaro vabereki mwana kauya achitokuudzai kuti mama handina kugara zvakanaka enda mutora mwana wako go and take your child same time mai vari kumanikidza mwana wegara pekuti gara ipapo uda kuti ahure vanotoudza vanhu vese anoda kuti ahure da kusiya murume gara vachiziva kuti mwana 8 years handisisimelichi handisisimelichi pane munhu achakomenda sisimeli 8 years chichi handisi komenda isa handichaioni komenda ichiyafamba handiti ane 23 but ane mwana ni 7 years animaona saka vabereki please ndarwadziwa nenyaya yemwana ushu handitika musamanikidze vana kuti vagare panenge pane noti chikuru chichaitika nechekuti mangwana munhu yakuzotora mwana chichituna handimaona from what I've heard nemwana uyu kauyu mwana wake even mwana wake ka safety yemwana wake inotomira mushe even naiye murume anofamba nebanga anovata nebanga pasi pipiri mwana anototya sudira mudhuze nevanoti baba antimazviona so mwana uchitata anotokudza kuti andina hama kuti ndinde kuna mai vanotidzokera kunhingirikiri kumurume handimazviona saka ndikati apa takuda kuita plan chitotsvaga imba buda chitobuda handimaona buda hauna hama mai ndo vari kuramira kweiwewo happiness yako wofadza mai kweiwewo happiness yako apa murume uyu hana chakabvisa mai mwana handimaona hana chakabvisa mukadzi ndiye akaunganidza mari yake kubasa kwaishanda yaizviunganidzira ameno zvakafamba sei handizivini ameno zvakafamba sei ndongoduta statements andakanzwa handizivi duta zvavakandiudza nokuti mukati nomwana mudiki vanenge vakatobva kudhara vari vese handimaona so panonetsa guys handizivi kuti handina kuzobvunza angu zvemakorezvi handimaona but it's wrong guys musati kuti vana vagare pamabusive relationships nekuda kwekuti muri kuda kuti chi muri kuda kuti andizivi maposa but I think so not ane 23 years I think so ndani mwana 7 ane mwana 7 years so I think so 8 years 7 years somewhere there I think so kuti akarogwa ari mwana mudikidiki zvokudaro andimaona ende akatora mari yake yaizvunganidza mwana iko anoshanda ndo yakapa murume kuti anobvisa saka naye muzoti hauna kuroorwa wakazviroora hapana marriage apa zvikutombesaka zvichinetsa kudai so hapana marriage apa wakatora mari kuda kufadza semai avo ukati kune murume inda unodii inda unondiroora so vabereki please I'm pleading with you mwana ari kutondirwadza mufunge ari kundirwadza mwana mudiki otinyazana mukutaura chemutonatoti hamuna mukutaura chemukutaura munyazana kuti hapatorina zvinozikama mwana vabereki ngatisadaro emiwo vasikana chidiki mukaona mared flags ya please ka tizairovai pasi hazviurai mhani musati kwaindogarira happiness yemwana wangu happiness yemwana upi iye mwana achitakwa nababa anotiza nekuda kwebanga raanoona everyday vachigara naro ngatisadaro right kola hello Masura sei SIS MELLY. Ndaswera masura sei maini. Ndakutaura nyaya yatorana kola pa mai manje wa baba wekuitra makumbeza. Ndakambosangana something like that. That was like some 7-8 years ago. I think ndachiri kuma 20s ipapo. Saka ndaishanda ndimaona kunyika kwandiri huko. Ndaishanda night shift.
kunogadzirwa chikafu kind of saka ndandiri supervisor weikoko saka ndai supervisor line saka vanhu vakawanda vaishanda kuongora maforeigners from different countries Gambia vana Eritrea saka vakona mukomana kuEritrea anga akanaka chekuti pano kakanaka mukomana iye but chirungu chake changa chiri chekujobera chachi saka endakabva ndangoti regai ndikambire pane mukomana ndatanga kutaura naye and all that ainokutanga negirlfriend girlfriend yake aishanda shift ya 2 to 10 itashanda 10 to 6 saka taingosangana naye padoo saka ndaitoziva kuti ndo girlfriend yake because akati asvika ndine girlfriend but things are not working saka aive achindibudza maproblems ake girlfriend ndondudza maproblems pandangoti ndambotesta mukomana mbona kuti ari same mukomana anongoti amaingudza maproblems ake negirlfriend saka tatopedza night shift yedu because taipedza mana shift yedu neFriday saka maweekend atisingashandi vadamuti kana saka takabva tese kubasa ndobva ndamudropa pamba pavaigara kuzi ndindaidrive ndamudropa pamba paigara ndobva ndamuti ndamupa adresi yangu ngati kana wageza wozoya kumba kwangu saigara for 10 minutes away from my house saka ndabva ndasvika kumba vasinero ndamhanya semusikana akachangamuka ndachinja magumbezi angu ndorora pamagumbezi ewhite ndaisa magumbezi angu ewhite pamubhedha ndachinja ndikati mukomana ari kuuya kamebi magadzirira matochinja nebhurugwa mafreshena magadzirira ka makinduru anoitwa ngati munhu ari kuuya munhu auya paipai tatanga kutsodana paipai rigona kutsoda ndati nhasi ndichandibakirwa zvatove mufungwa nhasi kuti ndatopinda murameno tapinda machaza panapozi musikana anga akarara achigadzira kuzoenda kuship because aishanda maweekend saka ndaizoziva kuti tiri free nhasi zvatoda nhasi tatsoda paipai ndazama kunanaira kuti ndibate bhurugwa uko mukomana angazvingoita zvokuti anga isinukada kubata bhurugwa obva kusendera kure otisa kusendera kure ndikati maybe ada kuti anga andinakidza akainora tatadzika ndichile ndobva aenda down on me ndobva andinakidza down on me nerurimi rwake paipai ari kunakidza mukomana saka paakaziva pandakati ndibati ndipo ndakazongoti ko munhu uyu by now kandofanira ngenda kuona action action kuti kuzasi kwakaita sei kwazvimbirirawo ndaona hapana chiri kuitika hapana chiri ndangoti hari kunakidza ke nerurimi ndatonakirwa paya ndatochemerera zvinhu zvatonakidza paya ndati handitazopedziswa hangu zvakanaka nenayo vanodiwa nogrowa sesimeli paakapinga uye akeka bhurugwa rake pendi yake kudaiwo kakari zaka akafiga kemuka tikitika kwakako katoti ndozvayangaita kaniofika pingi kanofika pingi kakari kapingi usati kana munhu akura bhurugwa hapana pauchazomboramba unongoti ari kangoita ndobva plastic ngura ndaitofila kuti plastic recondom raya kuti it's too big kuti plastic ndaitofila and anambolasta kana long anongolasta about 2 minutes ndikati apa ngagadzirira mai mwana efoti yose yawaita iyoyo akaita sei akandisatisfy nerurimi rurimi akatogona kanyatokokota zvakanaka akagona kukota saka takadhilana kari rakapasepakinapa nakutofunga kuti munhu ngachiwa pasi anotambisira nguva yangu ngachiwa pasi panapa ndada kuvata pana bhodha pakunai saka ngachiwa pa dai anga ari munhu wekuti ndanakiwa naye ndaiti anodhairara tese saka mukomana akabva ndamuti yeah, you need to go svikanzi so you are checking me out ndikati no you need to go svikanzi okay ndobva apfeka hembe dzake akasimuka tose simeli paakadapambedha pamwe ndikuona pane ziraundi zimukonde ikutu makendles andakanaita akamanetofingesendafoyama apa mabeshit angu anga ari clean munguva iyoyo aringatobhurira zvokuti angazobva muwashing machine kuti kuti what is that scanzi I think maybe ndaita mistake maybe pandasura paipai ndasura ndabuditsa mwe akabhenga sure
ndakati mchana kwawacha ndikati what is this ndakabva ndangotora zvinhu zvikumbana some black bean anozvikanda mupanze saka iye haana kuzokupa mari yekukombatidza mashita here wediwe ndakazongotaura naye after akazama kufa ndakabva ndatongokuti handisiri mutatu ndakati kuti munhu anondotamba mangu zvabva nekupi izvozvo apa mumba mangu fodakidzi kuhotera kuna navo vakamamirwa kuhotera kuri nani mumba mako maunogara kusigwa munyama chaiko chaiko kusigwa ndikati naiwo saka izati kuti ndikati zvoni boyfriend yako ndo zvainosangana nazvo everyday zvikanzi zvinhu inozvo zvinongoitika just happened but waiona kuti munhu atonyara akanyara ndikati aiwa zvonyadzisa mumba mumunhu dakagara akuudza sati auya kuti chemwari ini ndinodi ndoita magonga ndogara ungozvimisa kudhara handiona kwete kuti arege ouya kumba kokuzotwa zvikaipai panambosura akanga ambokusurira here kwanga wamba wachisuriwe inga mujolo mwetika zvichokoma saka icondition zvataugwa neumwe munhu comment section ko zvino kana roda kubuda ari pasex wodii ombobisiya wamanya kutoerete ungoitawo pamwe harinzwi richibuda pamwe harinzwi kana takadati kuroyiwa but kana richingobuda zvikadaro aiwa rekedza kauda sex yacho ngasando zvauri izvozvo kana iri condition unengo zvezvakatooma vedu hautofa ngotombovata kumba kwoma munhu ende chero yemukadzi wakanogari pataiti kungowacha dhodhoro munhu mukuru everyday asikana daily saka mudzimba makaoma munoziva nai apa sewakanga iwe katonyadzotozokauriswa apapa wanga wagadzira all the effort yekuisa makenduro all the effort yekuchinja kuisa zvese kuchinja nependi wapfeka ramalesi azvazvitori nani saka apa pamoral of the series vanhu vakaonaka vazhinji vacho vari handsome people have to be very careful because panenge pane zvinotoitika chete akunokuti handsome boy uyu asi wako ega kandiwe vanhu vese vakawanda hakuna asingamudiwo saka unoita problem saka zvinenge kuzvitsvakirako chii murume wako akazvishatira pamesa handiona asi achikupa rudogo unozongomujaira unoziva murume akashata unozongopesa tokozomujaira kuti usingasaoni kushata kwake wakutongomuda akadaro kutiona kuti unoya handsome yako chaichaiyo mai mwana achiti kuti mazano chereyo akashata mana anongourawo iwe mazano wako woga upi zvangove kwese zvakaoma thank you kola watina wambotinakidza sefriday udaiwa watinakidza waita akokola thank you nini sharp free spirit dzangu idzi madiaries angu free spirit kupano panonakidza zvepanonyatsotaugwa sezvazviri vanozati SIS MELLY wakauya ndo nyaya dzavo dzichinyatsokusununguka kupombonoka chakuita kupombonoka kutoregererei tiri papeji pedu 9 tiri papeji pedu isu tonyatsoita kurudunuka tichitaura chero varume vakafana vanotorofa kurudunuka wadzo dzedu rudunukai mupombonoke semadhoi rudunukai muri pashow penyu papeji penyu panapa kana iri show yachona ngatitaurei sezvazviri mamonda kamuningi wangu free spirit kuti ndakanga ndagadzirira ndatonongedza ndachinja nependi ndapfeka ramalesi ndakaisa makendro ndikatiisa maperfume ndikadi munhu uyo ake kuzoita napi uya kuzoita napi guys guys kana nemiwo moti zvazviti mahandsome dudes enyu amunodai amunoti mahandsome dudes enyu aya amunodai kaya dimika idambudziko regai zvangu ndipo wamwe muningi wangu ari kufoda apa kola hello SIS MELLY muri sei ndiri raitini ndiuya nadzo wakasangana neiwo navo ndoda kuedza kubatsira ivava vari kudhoterwa unondidzipisa kola
vaka ndavataure chokwadi varume dzakuchani vanorovesa nekumashure saka zvavanorovesa nekumashure sesimeli vakungodhota like muno muuk muno madhodha ega ega sesimeli hakuna murume asadhote because vakurovesa nekumanyowa because vanoda mari. Saka urikuda kunzwa kuti iwe kola mira iwe urikuda kunzwa kuti vanhu vekuuk varume vose kola mira chitsero vose sisina vakumanyowa sesimeli hakusisina murume asingadhoti mashoma uye vanhu vekuuk naimi vari kurovesa nekumanyowa madhodha ega ega sesimeli asi naimi kunyore kurovesa nekumashure uku unenge agara ari ngoshanendekana kuti naikola mbomira iwe imira tinyetsogudza zvekuuk isatizivika isatigariko uri kuti varume vose vekuuk vakuita basa kungoyerera iwo magwaya nokuti vanenge vachirovesa nekumashure saka ukunudza kuti dzinenge dzakara dziri ngoshanenda vakubuda pachendekana zviri kufamba sei habude pachena sisimele hataure kuti ino ndo zvaanoita handiti iwe uchitowaona handsome yako iyo ivava kanaka ivava ava sisimele avava vamunenge muchiona ivava musaka vakachata vari safe vanenge vachirovesa nekumanyowa because of vane nungo especially varume muno muuk vane nungo very lazy chavanongogona kuita kuenda pamabenefits very lazy men so zvaakuitika ndezvekuti ino kana nyange wakati waonawo boyfriend unotofunga kuti waonawo handsome yako hapana bazviripo sisimeli madhodha ega ega saka tingovharigwa iri papa tichingona ukapfeka mabhurugwa pafacebook apa izvo kwakangotoshama madhodha ogaringa achingoerera ngoro yacho hapana ika zvakaoma naividiwe saka ndezviri kuitika kuuk izvi vakungogona kudya mapeche saka iwe ndiwaita iwe watobudisa security tarisakatoziva kuti kuuk ndo zviriko tachititoragereka ichi kuuk kuti achigoza kuti vanhu vese kugarawo wasi varume vacho vangoerera hakuna sisimeli kunyeperwa hakuna madhodha ega ega doto inovana vambonyeperwa zvakaoma nai vanhu saka munodi kungobuda pachena raimi guys saka vanhu vanga vari mumacloset nenyaya yekutya kuti uko kumafestival dikandisikako haubvumidzi kuti uite uve homophobic saka vanhu vakunyatsa kusununguka vachibuda pachena manje vanobuda pachena vazhinji vachona vanoda kudya iyo bhinzi kudya vongogumira mukudya imomo yekudya ubva watoziva kuti aiwa baba vaingocha vamwe vachona vanozongonyepa hanzi ndine shuga haichamira shuga yanetsa muuk shuga ringonyepegwa wayo anyway kwana nhasi muchabvarigwa vanhu vekuuk iwe nhasi uchatukwa nevakadzi vevanhu vekuuk nhasi uchatukwa uchiburuka panapa nhasi unoti wapati mukombense njedu nhasi amene hako guys musakeche mafeelings guys tiri pamudhenge musakeche mafeelings guys ngatisekei it's a Friday don't catch feelings andika it's a Friday vazhinji vacho vane shuga varume muuk hadzichamira hey saka imakasangana nevangani vaiti hadzichamiri ndeshuga aiwa ndinangu aiwa sisimeli ndakaweterwa ndakangoitirwa weti makaitirwa weti sei hatiudzeiwe yeweti yakafamba sei yeweti aiwa ndeyana but makawetegwa pamubhedha here kana makadowetegwa chaiko kutoweterwa zvakanzi ndiwe waita ari yakuwetera yake hanzi ndine shuga anganya kunagwa zvakadii zvokubva awetera vanhu wetera weti kudaro kunakirwa kupiko iyo shuga yandiri kutaura isisimeli yanetsa vangopota vachingoti vane shuga wese hanzi ndine shuga you know so zviri kunetsa sisimeli vabvunze vakadzi ndavabude pachena varume vazhinji yangu wese asi aneporesa miri hanzi shuga pamukuda kuuk ikoko munodlawo zvine shuga stereki ka pamukuda mudlawo zvine shuga stereki zvotichasiva hapana sisimeli kudya zvine shuga papa hazvichaita
Hey. Madhodha vari kuchema kuti vari kuitirwa dhoto. Ndava mubvunze kuti chii munhu ari handsome. Chii chimwe chinenge chichiitika pakuti munhu dhodhi rinenge richingobuda. Muchenda kuchipatara here? Muchenda kuchipatara here kona? Muchenda kuchipatara? Ndinoshanda. Mapedza saka muri kuzviona kuchipatara. You are seeing this kuchipatara ndokwa muri kuzviona. Kuchipatara SIS-MELLY but ivo varume vavava hazvina basa kuti muZimbabwe murudzi. Tine mafriends akasiyana siyana anobva kwakasiyana siyana vari kungochemawo nenyaya yedhodhi. Saka vari kurovesa nekumanyowa. Hey. Mati ainikola zvino vanorapika sei nai kana kwavhurika kuchazovharika elastic yatodhamba kai atopfeka mapampa vamwe vacho nakutopfeka mapampa kutomisa mapampa vamwe vanoisa cotton wool kusasure kuti zvobudira pacotton wool akaseka kudai dhodhi robva rati pu. Hey, zvakaoma shuwa. Saka munhu achatoseki urogara wakasunga chiseko mai mwana nokuti unogona kungototi pfa pana vanhu. Zvakaoma. Hey, maite henyu kola, thank you very much. Gaitimbowava mukuti wakasangana nedzipi. Thank you. Hey, mashuwa akazvikuitika pa-UK. Mama wakama kuwai pa-UK. Kwai vanhu vari kufamba kandonyera makotoni vanhurume uku. Plus varume vose veku-UK. Kwanzi ndo yava kungotamba iyoyi vakungorovesa. Hani maona. Zvakaoma pa-UK. Kola hello. Kola wasika mukadenze vanhu nhasi unoti wakazvirega. Kola. Zvepano nikisishwa. Zvepano bodo basika. Kola hello. Hi SIS-MELLY. Dzimai me phone. Let's use one phone. Alright. Kola oyo nema UK yakufona okoyo nasako. Taura tinzwe. SIS-MELLY muri sei? Ndiri right uri sei mnina? Ndiri right manje nini ndine mastori dzawanda emarelationships. Tiripo hedu lasi Friday kotoindepi? Hande nadzo. Ndasangana nadzo dzakasiyana mukufamba munozwa kuita single mother kwakaoma. Ndadanana neumwe murume muno South Africa, ndiri South Africa. Ndazviona. Ndadanana nawo neumwe murume muno South Africa wekuZimbabwe iwo anototaura shona yakanyatso iwe yemasvingo chaiye. Ndati ndazviwanirawo masvingo SIS-MELLY. Tadanana tasati ndaigara pabasa saka taisawanzoonana nguva zhinji yacho taingotaura pafoni kana kusangana mutauni sanguva yekuti tisangane zvemubedroom taisasangana. Kwakuzoti rimwe dhei manje akunditi ndiuye kumba kwake SIS-MELLY ka munhu wemuzimbabwe akakwana chaiye murume musvinu akasiya buri rangwiri achida kundiisa nekumashure nyaya yokuisa vanhu kumashure ameno kuti yatori mhepo here iri muvarume kana kuti uti anenge ane spirit yanenge ainayo here kana kuti handitombozvinzwisisi nanhasi handitombozvinzwisisi kuti chii chakanyatsoitika. Hauna kubvunza saka ichi chiri what kind? Ndakatomubvunza kuti kwamuri uri kusiya burira unonyatso ndiri munhukadzi unoziva kwekunanda wakaita nharo murume takakikiritsana usiku ihwo SIS-MELLY ndakapedzera ndatoiswa nekudhodho ikoko ndakatoiswa musi iwoyo because ndandiri kumba kwake anga siri kwangu ndakatoenda kumba kwake. Sa wakaitwa nekudhodho? Ndakaitwa nekudhodho ndakabva ndatomusiya aitori murume mumasvingo handingatauri hangu zita rake aitori munhu wekumusha wekumasvingo. Saka iwe waitwa zvaitodiko zvaifamba sei pawakaitwa pacho? Semunhu angagara tatomborwisana hapana kana chandainzwa ndaitochema ndaitochema kutochema chaiko chaiko achindimanikidza achindifoseredza because zvazviri zvinhu zvekutanga kuita. Saka zvaigwadza here?
Taita iye atori akatakura zvinhu zvake atori nezvombo chaizvo. Dei vakaziva iwe uriwo wakachimwitira dhodho ipapa ikusiya. Dei vakachiziva kuti wakachimumamira. Hazvina kuperera ipapo because ndakarara the whole night ndiri kumba kwake. Kuchiitwa usiku hwese. Akazondimutsa futi akandiita mangwana makuseni akandidzokorodza nekudhodho ikoko. Uri kuti kumberi uku kwaanambobvira ambotoita. Kana kutombobvira atombobata kumberi kuti akangoita romance zvekundibata-bata akatombobata. But kuzoti achiisa odha yake ikoko haana kana kutombogara aisa. Irepu kai? Vanhu havasi kuita zvemishonga. Ndakatotaura nyaya iyoyo nditori mune rimwe gurupu randiri revakadzi randakatotaura nyaya iyoyo ndikati vanhu vamwarika. Asi hauna kudhamba hako? No, ndakazopiwawo maadvaisi nevamwe zvikanzi kugeze inonzi chini hanzi kugeze nenhangirikinisi garlic what wogeza uchiisa mvura inotonhora uchigarira mvura inotonhora iya inenge ichitonhora uchikugeza because paitoita taishandisa maprotector saka zvechirwere kana chinyi chinyaiwa but kutondiabuse akakuabuse akakuabuse hanzi pane munhu akutanzi number 2 it's nice caller izvo saka vanhu muri kuita kusimu number 2 imi ndakavhunduka ndaingopinzwa nevamwe vanhu vachizvitaura ndinamboziva kuti zvinhu zvinogona kutoitwa nemunhu ari nomautse wekuzimbabwe zvake ndakati vamwe vemuno kana kuti kune dzimwe nyika manigerian kana kuti chini but ndakatoitwa nemuzimbabwe chaiwo wekumasvingo kuti ingochani munhu iyeye but vanhu vari kutaura kuti kai pane vataura mucomment section kuti kwai zvinonakidza zvinoreva kuti nevakadzi saka pamwe kuda zvinhu zvangozvairikawo hatizi kuda zvinhu zvavanongoitawo pamwe ina hangu handina kuzozvingwa kunakirwa nekuti wangagara mambokikiritsana plus wanga usingazvizivi ndandatogara tatorukana plus taindambozviziva saka kuti nditi ndakanakirwa no handina kana chandakanzwa ndaitochema inde handina nezvingonzwa iye atoregedza wozondimutsa futi SIS-MELLY kaina hangu dai nguwanawo murume anondiroora ndogara mumba ndokuti ndiri munhu wangu kawane zvatirutangana nazvo kudoko zvakaoma sure ende vachirwa nacho vakudaro futi akuroora nobva ngokudaro kusiya ambokuroora inini mai ndakabva ndatumusiya ndikati zvondomuni munhu iyeye ndakakurira kuzimbabwe ndinzwa unhu chaihwo ndozonzwa kuti hanzi ndinorarwa nekudhodhoko zvakaitikepi izvozvo ndakatomusiyira izvozvo ndikamudhilita namba dzake ndikabhloka zvakaoma sorry hako ndatokunzwira tsitsi ufunge kuti first time unenge usingazvizi zvinhu zvakadai so unotofamba uchitosha kuti kana kugara chako wakagona kugara here the following morning uchiinda kumba waigona kugara ndaigara SIS-MELLY kunoita kakutatamuka kunototatamukawo zvako but idzodzo nyaya dzekuti vanhu vanozoti kana munhu ukazoramba wajairira kugara kunozodhamba kunozodhamba but handina hangu kuona dambudziko rakanyanya stereki shame sorry akukola sorry ufunga mwarume vatu utsinye panze dei akachikuudza zvepa akati yamba wangu kuti ini hona handisiwe zvawajaira izvi ndiriwe kushure waidi wakachingoti rega ndichigara ndarega kuinda hangu irepu yakatokuita dei wakaziva wakabvapo chinaka kumapurisa unoripota straight irepu iyi ende noza itori repi chaiyo and then ndabva ipapo ndakazombogara ndikazodana neumwe munhu wandakadanana naye and that one I was a very good man but problem yakazouya anga ari mujainda anga akasimbisa zviya zvekusimba SIS-MELLY and he was so caring anga akasimbisa zviya zvekusimba zvokunoona kuti munhu akasimba but ndaingonzwa zvezvekuti unochingonzwa nevanhu kuti iwe vanhu vakasimba havana chinhu haana kana chaainacho but ndaingoti murume wese murume mukuru akareba kudai akasimba kudai haanema ukanowana dhololo SIS-MELLY anga asina kana chunhu aitonyara kana kuti abvise bhurugwa rake ndirimu mulaiti wainyara zvezvekunyara asi ndakambona zvakadaro ena ndifunge kuti tinomozvi kune kutori kuremara because iye anga asitorina kana chinonzi chinhu anga asina saka iweita nei no ndikuti chiripo zvatiri kutaura chiripo hacho chekuwetesa
but kuchitoona kuti chakamira kana kuti hazvitombonzwisisike kuita kunge guvhu chiri chinhu chinorume. Wakaremara. Saka ukatoitwa nacho chinhu ichocho. Ndakatomboitwa nacho I think 3 times dzese nditombosungirira mune mudzi kuti ningowana munhu ari right. Anga ari right zvekuti zvimwe zvese izvi zvanga zvitori bhoo zvekuti dai kuodha uku kwanga kuri right aiwa ndanda. Saka wakamborambira izvozvo here iwe zvokuti saka wakamborambira zvoti hapana chinhu dei wakangoshingirira. Zvondoshingira ndomuurira. Aiwa waizotengako zvamunoshandisa zverabha izvi zvamunoshandisa mazuva nezvi wongochivigawo wongoshingirirawo sezvo waichengetwa. Chakatosiyana nerabha imi unongodawo kunzwa chiri kufemera chiri mukati zverabha zviya ndeimwe nyaya. Hey, ende zvakaoma kutoremara ufunge kuremara saka kwendakazvakwa ndakadaro zvakaoma. Kutobvunza chiko zvakabva. Hey, zvakaoma. Aparenge rizijaindi richizvida murodhumu. Richitozvida murodhumu rizijaindi richitaura kuti pfeke mahure ichitotuka vakadzi murodhumu. Mahure asi achiziva kuti hakuna. Unosingambozive kuti hamutori. Aiwa SIS MELLY rege ndichipawo vamwe mukana ndafara ndataura nemi. Aiwa zvakanaka mimi wangu ndafara nesu watipinzawo muweekend. Thank you very much. Okay, bye. Have a good Bye bye. night. Newewo futi. Iwe, varume. Munoona varume nyaya dzenyu dzinozopedzera dzichibuda. Regai kungofa muchituka vakadzi mumarodhumu. One day muchawa. Memushongo chichi mahure. Yezvo. Regai nditora uri kufona isori ndanda kutora namba isiri all right. Mukangobhasa guys, I'll call you back. Call hello. Hello. Yes, maswera sei. Yes, SIS MELLY zviri sei? Mushe zviri sei? Mushe. Ndikufanira kuseka nyaya dzekutarwa bana vai. Kana ndisemi ndotoita mabayo chaiko nhasi nokuseka mabayo chaiwo. Ndine hwani yemujolo nehwani imwe inotyisa. Alright. Ndiye ndikangoitaura ichituva vanhu vanobva vatoziva kuti ndinani. Anyway, kantange neyemujolo. Ndanyengwa nefesi wangu mufesi agara kunze kwenyika. Idzo nyaya dzekutambira pamafacebook idzi ndanyengwa kaya memwana ende ndinotori neproblem dambudziko big one rekuti kana ndawira ndowira zvisina nemakumbo netunzwara netukumwe zvese tawirira nefesi chichi hapesa kutoti I think munga muri muna September patakadanana then ndomba iyaifana kuzoya muna December. SIS MELLY love yakatsva zvekudonhedza makonzo mumatenga edzimba chidanana ndichipromiswa kunzi ndikangouya ndikutokuigira chine then ndatobatwa nevanhu comment section then ndobva December yasvika first ndobva auya bobo saka musi wakasvika tanga tapromisana kuti toenda kwamacheso because aifarira macheso. I think they are actually personal friends namacheso. Saka ini ndikungoti ndichingosvika tosasa mabhegi angu kumba kusista yangu aigara kusista yake then ndobva ndatokutora tobva taenda kwamacheso vachisairidzira akuiti complex ndokuairidzira ndobva tawirirana bhega ndagara ndine mwana wangu aichata mangwana acho mwana wesista yangu chaiyo but SIS MELLY I was prepared kutaura excuse kuti ndisende kumuchato iwoyo ndiende nona mfesi robva nguva yendege yasvika mfesi asi kubatika pafoni ende nini ndakafunga kuti ndangofunga kuti asi munhu achangopinda kakubva kunyika pamwe chifoni zakushanda zakubata ndamupa time SIMELLY apa ndachena ndaya chimuwirira waspreya wachena wakwesha nedombo kumeso then ndobva 9 ding nomunhu I think ndege yaimhara ma7 9 ndo pandakatanga kutarisirwa phone call ding
10 munhu 11 ndandiri kumba kweshamwari yangu kuwaterfalls ndandati handinogarira kuwaterfalls ndo padhuze because kuti uzodhiraivha kuya kwadzanamba kwedu uku no haiti 11 12 abe mwana wangu ucharara nebobo mugumbezi ndatoona kuti hapana hapana changu apa inini pekumbata hapana apo munhu asi kubatika ndobva ndangoti maybe abatwa nezvimwe munhu achangosvika ndobva ndarara zvangu mangwana acho no word ndakatozomukira kusenda kumhanyira muchato wemwana ndobva tatoenda muchato wemwana asina kana mufaro usisimeli mai vemunhu apa ndini ndakabva ndanzi shei naisister yangu mainini kana zvakunzi mai vemuchadotaurai ndimuchakunotaura ina handigaendi kuenda mimi vadiki ndakapa speech yemuchato ndakasuwa sisimeli kuke ndafirwa vamungu vakatombonditi ina am very close to my father vanotozviona kuti something is wrong vakatondaidza pafeji vakati chii ndakati chii musungu wakangosuwa ndikatiyo ndiri right ndapa speech yangu yemuchato bhobho zvapera then taku vanhu vatopa zvekudya ngoti muchato masikati vanhu vakudya dzikaitimboko kuma45 foni ndobva yapinda mufesi apinda makaona mamhanyira ndakaita ndichibuda mutende ndichimhanyira mufesi ndasvika yes baby sorry nezuro pamene zvakazoitika chichichichi but nhasi ndogona kuona here chingati handitori available zvanzi ndiri kuwaterfall ndikati izvozvi ndiri kutosvika bhongu izvozvi ini jambirei mumotikari tsitsimeri kana nevaindiona ndichidhiraivha muroka vechineni munhu ari kuendepi ndasvika kuya tawirirana nemufesi haachambidi we hit it off zviri kufaya pepa haachatoenda out what bo ndobva handiti it was towards Christmas zvanzi Christmas ndinenge ndiri kwamai vangu kumazuwe kuzokuona time iyoyo but pandinongodzoka ndobva ndese ndobva ndatokubata chichichi ndikati Christmas mbatatamba then after Christmas iyayi ndobva hati ndakadzoka kumazuwe but ndikuenda kwamutare mangwana ndichingodzoka kwamutare I'm all yours handisisina mavhaya andikati ndaneshamwari yamufuta igara kugrindel saka papuna ndiri kugrindel tikati kana akubva kwamutare anopfuura achindita sei achindinhonga mugrindel tobva taenda hedu kwatiri kuenda apa ndikongosati watomborohwa nyiki yangasete tombobuda apa then ndobva musi waidzi kudzoka kwamutare uya ndakarara futi ndakapfeka hembe dzekutauni munhu denga angabatiki ndikati kufona haingapindi kana ikarira haingadairwi then ndobva mangwana acho masikati achiti akadzoka kwamutare nezuva simele musiyo ndova ndakaitwa nyowani nanhasi handiri kurukuri nyaya iyoyo inondirwadza ndikaifunga nanhasi ndobva ndatanga kufundira mufesi foni iri kurira isingadairwi then shamwari yangu ndobva anzochimira ndifone neyangu ndobva yadairwa vanhu vari kunditi tidyone ndomatauriro angu nenokotidyone seko ndikufanira kufamba kane nyaya mbijana take your time here take your time ndobva mfesi adaira foni yeshamwari yangu shamwari yangu akuti kwewo kuignwa foni yangu chichichichi zvikanzi ko iye hasi kudza kwandiri akumamataurana here zvikanzi mudzi kuti ndiri pakawasha edu anopaziva ngauye ipapo fesi anga ari pakawasha iri munaseke road store ndakarova mota kubva kunzwi kugrindel ndakumhanya kuenda kumufesi kuna sekeroti kuya kukawashi ndasvika mufesi aripo nevashamwari ake chichichichi iri pamba paine muzukuru wake saka ndakazobva kugedhi kwandakanga ndapaka motikari ndichifamba nemuzukuru wake ndakutaura naye ndichitomuti kwamutare makadzozosvika munguvai akati kwamutare tinomboenda kwamutaris ndo pakatanga kuita leg yangu ipapo ndobva tike imo ndabatwa kudhara kuti ndinani ndosaka ndatozitaura zita rangu zvikanzi nemuzukuru afinomboenda kwamutarisu
inini ndobva ndamaka mumusoro then ndobva tazosvika pane mavhesi tamhoresana paya wombokiswa womboitwa sei then atinomboita 15 minutes mfesi ndobva sumuka ndobva ati handina kutombogeza zvauri kundiona panapa saka zvandakuita rega ndisienda bhadhara motikari yako kuti tese igezwe inini ndiende kunoita sei ndiende kunogeza motikari yako ichisukwa inini ndichienda kunogeza then inini ndichipedza kugeza motikari yako inenge yabho then tobva tauya tonosiya mota yako shamwari yako tofamba neyangu kuenda kwatikuenda ndikati abho era mazasi smelly kana uri murudo unoita stupid haufunge pfungwa dzinovharika because zvinhufanira kufunga ipapo ndakuzvifunga izvezvi zvinhu zvadarika but pazvakaitika ndakana nokuri murudo then ndobva ndasara ndakagara paipai motikari yakasukwa akasiya bhadhara zviya zvokuti itwe tsara ndobva yasukwa mota yasukwa mufesi ari kundikutoti mufesi ari kugeza akakumba kwesista yake sismeri I think akabva kuma3 pakawashi 4 mota iri kusukwa 5 ndopa ndakati munhu anenge achipedzawo kugeza rega ndichifona kwete kuenda kufona ndasingakuzive kumba kwacho kwesista yake kuna ingozoti muwaterfalls imomo ndobva ndafona ndobva akunditi ndikutobuda mushawa izvezvi ndatopedza 2 minutes ndendatoipa ndendatoipapo ismeli 5 ndakagara pakawashi ndiripo pakawashi vana mai vaibika sadza vepakawashi vakatorongedza mapoto avo vakakusha mapoto wangogarira munhu vana mai vakanditi nainini isakuenda zvinomukatsira mega tonapo kunokwana kwasvino kunotyisa ifiwa munorepwa nemastiritingeki ndikati aiwa hamukumunongambiwo zvezvi ari kuyozotora manje vavaenda ndakasara ndakagara papo sismeli ndiri by 1 ndakazonopinda mota ndobva ndasvikira motikari 8 ndakagara pakawashi 9 kwatosviba ndakagara pakawashi kufonera mufoni haichatopindi zvacho zvachatobvumi kupinda ndikatinoitasi apa kamwoyo kakurwadza ndikati brebati handizivisi kuti kupenga kana kuti I don't know ndobva ndati but ndikazobva panapa kumufesa akasara akasvika ndaenda akasvika akandisha ende ndozvinoitika zveshuwa zvakutaura izvozvo chaizvo ndobva mukomana zouya paine chibhawa so mukomana mubvazera akati golezi makamirire panapa ndikati ndakamirira chii ndakamirira mukomana wangu abhadhara kuchigezi akati golezi panapa pari dangerous tange muri kunze kuno dai matopinda zvedu magara mbava paakazonzi kugara mbava ndikati chega ndiende kumba sine mozani ndakapinda motikari ndakadhiraivha ndakachema sismeli uchichemera mufesi apa unenge wagadzirira ka uchitogadzirira kuti nhasi romensi yose iri kubuda pachena munhu obva akurasisa imagine kubva muwaterfalls kunobuda kuwadzana ichizhamba kuchema kwete kuchema kwodonhedza kusodzika kwekubudisa voice cheko ndakachema ndakazozviti ndakusvika kumba koko kana pakafamai wako wakachema muchemero wauri kuita ire ndakazozvinyarira sismeli mufesi hana kana kutombonditsvaga manzwa hana kana kunditsvaga that sadza repabhodhini ndokutoguma kutoonana kwenyiko zvachose kutambwa harare mutambi uri muharare imomo akazonditsvaga zvake after some time but zvemusi iwoyo kana mangwana acho kana kuswera mangwana haana kunditsvaga saka paakazingakudza kechituva kanga kukaini statement yekuti nandiripi pechitu achazingakuzwa statement kakare I think this was Christmas ya2012 takupinda muna 2013 tishi ndikurevesa ndakaita 5 hours ndakamirira mfesi zvoita vazhinji venyu vangani vakaita taurai chokwadi guys vangani vazhinji venyu vanoita time muchitogara nichauya kubva kuseni wangogarira munhu uchingozviudza kuti ari kuuya pane zvamubata hafoni vamwe yapera bhatiri haari kuuya kusvikira uone zvaita 8 hours wangomirira munhu handira sisiya you seemed desperate sisiya ndakatitori
tanaka apa unenge washevha wapfeka bhurugwa remalesi wagadzirira wapfeka jisitiri nezvitambo-tambo uchiti nhasi kwakanaka kwakachaya wobva warasiswa vanobhohwa time vanhurume vemujola comment section munhu akanzibatsikeezi uyu anozivenye iyoyo ndakachema dzisinei zvekuti ndakachema ndifana ndakaita 3 days ndisingadye ndisikagezi nguva muda nokuti dai muda mukomuna SIS MELLY haisi nyaya yekumboti hanzaida mbolipop kana kuti chi waingomuda lafu yekwamwari kwemwoyo chaiyo ndaimuda zvisingaite asi ungoti iye pachake was a player this guy obviously was a player nanasi hana mukadzi shem akatozombodzvoka ndakunokwa ndida kuti nyengerera sawe unoyodhambiwa baba kana anyway yemujolo yapera chimwe nataura imwe ichitu fast pane pamakambotaura nyaya yenhingirikimi chakupai namba yake makomo pane pamakambotaura nyaya yezvinhu zvaityisa so chafona ndichitaura nyaya yekukudzwa motikari nechipoko vanhu vakatiri kunyepa hazvina kumboitika SIS MELLY zvakaitika believe every word that I'm going to tell you kune vanotya seri henyu nhasi mucharara muchiro tamabhinya ndakaenda out neshamwari yangu umwe musi Q2 shamwari yangu hamwe doro inini ndaimadoro mazeu ayo ndoda kugara ndajekesa ipapo because vanhu vakawanda takamwa mhani doro ira zvishamisi mhani iwe ndiani kuti da kungodzwa zvisani pasese nevanhu ndiani kwasina kumubva neko akabva nako nhai vedu zvoita kunge zvoshamisira nhasi ndiani unoti kwai handina history apa unoti handina kuri nanzva doro kana handina history kana kupinda muclub apa ndiani vashoma apa tainda hazvishamisi izvo kasi kana zvotauko zvoita kunge zvinoshamisira vanhu zvakaitwa nesu kuma hamuna kuita handi nenyaya yetiwe tipinde zvako nyaya yewetiwe handina beauty off topic asipane topic angeri hapana imvenge handi nenyaya musaverenge macomments swipe pamacomments handi nebhora saka taenda out nemfesi wangu mfesi musikana tinasikana 2 then ndobva tamba chipisi yedu inini ndakanga ndakatakwa ndakamwa doro ndakatakwa musiwe but shamwari yangu hamwe doro kubvira nekubvira anambobvira hamwa doro takazobva koko kwatanga taenda chinza dzakumatsiri past 2 to 3 am ndopatakabuda tingobuda mukapaki tingobuda pasi tasina mota mazoena asina mota then ndobva ndatasanga nemufesi anga ari panze akati murikuenda kupi ndobva ndati ndikuenda kuwadzana uya rikuenda kutown shamwari yangu yaigara kutown then shamwari yangu akati it's okay togona kuita sei togonaenda tiso kuwadzana then ndobva mukomana ati kuwadzana ndogona kuita sei ndogona kukuperekedzai because ichi ndinopfuura nereko really sure here zvikanzi bo ndakatopaka apa pandochovhochi tobva imomo muri kubuda ndobva tatofamba nemfesi takuchera kumashure mfesi ndakaona kunge mfesi angafarira shamwari yangu then ndobva tasvika pamotikari pakanga ine navhara mazuva iyoyo ndo mazuva anga achangopinda manavhara SIS MELLY achanetsa ndobva ndatoka shamwari yangu ichipinda kumberi ini ndogara mashure indapinda mubackseat agara mashure shamwari yangu shamwari yangu agara mberi driver vapinda pasiti ravo mota yarohwa ndandakadhakwa zvangu SIS MELLY chero dai ukadhakwa ungatadze kuziva kuti uri motikari iri kufamba unoziva ndobva tasvika tafamba pepe tatofamba chidistance ndikutoona kuti tofamba road tapinda muna bulawayo road tisawo tatosvika paraundabout kuenda kwamereki kuti kana usvika paraundabout ubva waenda kwamereki ubva wachena left kuenda kwamereki tatodarika roundabout yabulawayo road nayo takuenda kuwadzana takatopinda mukuwadzana SIS MELLY ndobva tasvika pamashops epamba padhuze pamba pedu ndobva motikari yangu kuti nyarara mfesi akati mefiwo yangu irati yapera hatinambotarisa kuti ndafiwa kakwana iye mandatoti kune shamwari yangu adotwari isi tatosvika pamba pedu pasera zvekutogona kuti togona kufamba netsoka tadzama past 4 ipapo andogona kufamba netsoka togona kutedza netsoka idzoke but iwo unozoita sei manje
zvanzi don't worry about me ndokunofunda mufesi wangu anondiigira fiwo panapa ndobva taburuka SIS MELLY tichingonoburuka motikari imomo ine ndichingondovhara dhoo kuti bhazvo zvekuti waburuka mota wobva watibva dhoo kudai so sini yakabva yatochinja patanga tiri tanga takagara murodhi paroundabout yekuenda kwamereki mukunzwisisa mupfungwa dzangu mukuona kwandaita nekubvunza shamwari yangu akakonfirma kuti takasvika kwadzana but pandakamuka pandakapepuka pandakataka kupepuka ikakubva amenomutakana tikagara pasi murodhi semagariro atanga takaita motikari takagara pamberi pangu indakagara pamashure kwake takatosumudza tumakumbe kudai kunge vanhu vakagara mumotikari roundabout kwenda kuvarenhei mamotoenda kumakuva yewe ndabva ndatomerera chikuitani kwanga kwakakuita kwakuedza so makombi anga kutofamba ikunana mbarembare anga kutofamba fadzemakuseni ndobva shamwari atinambotaura we didn't say anything to each other takangosumuka nekufamba kuenda pamain road vatamisa kombi vatapinda mukombi vataenda kuma kwedu takazotaura tasvika kumba ndichimubvunza kuti iwe ndanga ndiri confuse here kana kuti akati no hausi confuse ini neonda toconfusika kuti hatatombosvika kuwadzana tadzinge tagara apa sei nanhasi SIS MELLY I can't explain what happened even today vakawanda vandiudza nyaya ndichindonyepa aiwa nyaya yako haisi kunyepa because kugweru kuchakura nekugweru munyaya iyi munoiziva guys kwakaita kombi yakanetsa iwe yakakwidza vanhu mazuva aikwira makombi achiri kufa ansikunzi makombi achafamba dzimabhiko zvinezvi mukadzi kune vanhu vakapinda mukombi ivo vachibva kuzvibasa usikuku ndobva vakwira mukombi kombi yangu yachidedzera bristol bva vapinda mukombi saka uchibvawo mutauni uchiendawo kumarokesheni mukopa uko pane roundabout iri paderibod apa handika paroundabout yepaderibod ipo paya handimaona ndo anzi chiko kuda ndichanyanisa kuirimemba zvakanaka asi chandoziva ndechekuti vasikana ava vakazoonekwa kuseni kuma4 mabhurugwa ose majina adlika apera shure kwese uku urikuwa vachingogwesha murodhi vari panzvimbo imwe vachingogwesha kudai like izvo zvokuti vanga vakatogara zvokuti umwe anga ari kumberi umwe ari kusure mumwe anga akatogara kumberi zvishuwa umwe ari kusurewo handi vanga vabhadhira ma50 cents avo ekombi ma50 cents achingogundurika ari pasaidi magaro ese asvuka vachingodai vari pamukombi vachingodai vakatozopepuka pakauya mota imwe yevanhu vaifamba ndo yakazayakati malaiti ndokuzoti bherengendu handimaona kunotasa kudai sowanika mune vanhu murodhi naivo vakutsvaka kuti bhiri tasvika sei panoda iwe takwira kombi kombi matochikaita kwira kombi yakaenda dhiraivha nakondaita zvishuwa asi tanga tiri tu magaro apera ose akasvuka kutobuda ropa kusvuka magaro ese vachingogwesha vari paraundabout ipo paya arimona saka nyaya handingamboti ndei nhema because yakatoitika nyaya ikatonetsa zvokuti kusaidhiraivha yamambo hatina kusvika hedu magaro takashiba takagwesha for a certain time yatakagwesha but kweto takazosvuka hawo moza ndakaudza even baba vangu vana vandibhiliva vakangonditaridza zvezvekuti wakutopera musoro wako wakutotenderera ende dai kuri kutanga takadhakwa tese sisenda chaiva idoro kana kubata kana dhupa amwe doro nanhasi amwe doro kubvira chizvarwa nambobvira amwe doro asi chedei ranga riri doro chedei ranga riri doro kuri kudhakwa makazinge masvika pamakasvika apa sei kubva kutauni hatizivi kuti ikadai takazosvika kuroundabout tingadai takafamba kusvika kuroundabout yekwamerekeyo sei nanhasi I can't even explain what happened aiwa zvipoko handichatyi ndakabva ndabva fiye kutya zvinhu zvisina basa zviya handichatyi because I believe ndakwira mota yechipoko ende changa chiri zvipoko zveshuwa because iko zvino zvipoko izvi zvekuopareta mumarodhi hakuchina nokuti zvipoko zvacho zvakupinda muvanhu handiona zvakupinda muvanhu zvipoko saka zvomurodhi umu hamuchisina zvipoko zvinotongoya ipapo tichingotamba nazvo mucomment section zviri zvipoko tichingotamba nazvo asi saka hatichazvivhunduki chotakatochiona apa tichachivhunduka kana kuchikwata because chingori chipoko zvakazobuda uko kwazvaigara kutyaya muvanhu straight saka takungotamba nazvo zvipoko zvacho izvo Thanks, Gugu.
Magugu, thank you very much. Good storyteller. Anogona kurondedzera nyaya yake. Anogona kurondedzera nyaya yake, right? Ndikaifanyira bheki vanonga chifona. Zvakaoma. Hakuchina zvipoko zvekuti kai unozviona murodhi uchididi. Hakuchina because every day munenge muchitegarana zvapo. Zvipoko. Muchitamba nazvo. Saka kuchina tazvijaira iko zvipoko tichina kana basa nazvo isu kana. Shungu. Chitika chona murodhi chidzati iwe dzura kuti zvandototaura nazvo kubvapo iwe. Ndichidarika. Chikola rasidai rega ndifanira uya angachifona ndimite ko big. Yo makoza chakuwandisa. Guys, ingo bipa ichete, ingo bipa imuva masiya. Ingo bipa indokufanira ibeki. Kola hello. SIS MELLY murai. Mushe kanjani? Mushe. Ndotaura nyaya yangu yemujono. SIS MELLY. Anditi maona kule namba yangu. Ndapinda munyika munomu. Ndapinda munyika munomu zvikanzi kune church bamukuru vangu vanga vane church. Ndaenda kuchechi kuye ma-first days. Ndichingona vamwe brother so vaingondipa kaziso. Ini ndandiri mwana mudiki ndandiri kuma-early 20s. Ivo vanga vari kuma-early 30s. Tanga takasiyana ne-80s. Ndaona brother vai zvikazokunoitwa inonzi cell group. Ndibva ndaiswa mugroup same nabrother vai taonana kucell group tataura tachinja manhamba chichi zvikanzi ndokuda ndikati alright. Ndaenda kune sister yangu manje ndinoza kungotaura nyaya chingobvunza kuti ko brother nhingi vakaita sei. Vachoti muna right zvekuti chichi vanotomboridza zvibhuti chichi is very good chichi. Inini semwana womudiki ndibva ndatofunga kuti saka apa chii ndapinda ndibva tatanga kutaura nabrother vai tikatosvika pakutodanana SIS MELLY. Tadanana pasina zvebonde asi tichionana almost every day tichifonerana vachiuya kuzonditora kubasa ndiri mwana womudiki noza zvongonzi ndapedza basa na8 usiku handisi kunokwira bhazi vaya kuzonditora. Ndavhara ndatsvaga karumu kanguwo ndatanda ndashanda kanibva ndanzi nesista yangu aiwa ita independent ndotsvagawo chii karumu kako. Ndatsvaga karumu kangu iye ndiye uye kutoenda kumberi kunobhadhara first rent first deposit nerent chii zvese. Ndichitofara kuti nhai mwari. Inini I was very close to my mom. My mom was that type of person yokuti aigara chingonditi tell me anything. Nyange zvikarwadza because ndandine past yanga yamboitika saka my mom was always overprotective. Saka ndibva ndavaudza ndikati mama kuna amwe brother kuchechi vari kutondida singatomboita and vandofunga love yedu ichatosvika pakutoroora but not now. Ndamboona manyisa zvinhu zvemapepa chichi. Tadanana nabrother SIS MELLY tadanana zvekufamba murodhi tichibatana maoko tichiita zvechivana pasina bonde vachiti iwo bonde havasi kuda ndowechechika ndibrother wechechi. Kusvika ndazoudza sista yangu ndikati sisi ndiri kudanana nhingi nanhingi asi sista yangu ikafara zvikanzi apa mainini izvi ndizvo manje vachitomuda family yangu ichimuda zvokumuda zvii. Tadanana 1 year SIS MELLY nobonde. Tadanana kubasa vanomuziva kubasa kwake ndinokuziva kumba kwavo ndaiziva munhu 1 ndaiziva sister yake 1. Alright. Tadanana into the second year akutanga kuita zvokuita nomboya achiraramba kwangu. Yange ini ndiri kunight iye ariko anorara kumba kwangu pasina muri achirara oga achirara ari ega. Dzimwe nguva aimbouya orara but aizomuka maybe kuma half 12 obvoti inini rega ndiende temptation chichichi rega ndiende. Ndobva ndati alright it's okay. Inini neprevious yanguwo ndaitozvifarira because ndaitoti tozoita zvebonde izvi pamarriage. Aenda one day arara kumba ini ndiri kunight. Maxen anga ari munhu aifanira kuya kuzondipika kubasa haana kuya kuzondipika. Ndibva ndamufonera
akatodaira foni ari munhu akarara. Ndikati anyway don't worry chi ndichafamba. Ndafamba ndaenda kumba. Ini ndofunga takararamba kwangu handiti ndikusvika kumba hakuna munhu. Ndageza ndapinda magumbezi ndovananzwa kutonorwa sisimiri kutonorwa magumbezi. Ndikati kochi kuvhura magumbezi kudai so kuona pari weti. Asi aweti akachiza. Ndikati asi ndakasiya jagi pamusoro pembedha chichaitika. Ndibva ndachinja magumbezi ayaya ndibva ndaisa magumbezi manyowani ndibva ndatora aya ndibva ndaisa washing machine ndibva ndarara. Manheru ndakanyara kumubvunza because ndaifunga kuti pamwe not pamwe ndii ndasiya jagi pamwe ndii because ndanga aina uniform ndisati ndaenda kubasa. Ndikati anambomubvunza ndibva ndazvisiya. Umwe musi abva anditi hanzi kune shamwari yake amuinvaita kuLondon. Ndibva ndataura kwandiri hazvina basa havasi kuziva kuti ndiani taurai. Ndibva taenda takadzoka kumakusenseni kuma2:30. Abva anditi rega ndingorara but ndikangonzwa matemptations ndoenda kwangu. Ndibva ndati it's okay it's fine. Ndibva taisa mapilo pakati pedu takaita mapilo 2 pakati pedu kudaiso because aramba chingorita temptation ndibva taisa mapilo. Alright taisa mapilo. Temptation yayi ikanyatsomubata manje ikamubata. Nino temptation handidonye pasi yakanga yakubata wakanga wotoidawo. because tanga tagarisa katiro and taidana naSISMELLY taigara kunge tikuwana tikudiki tichibatana tichikisana tichiita sei tichimhanyisana puppy love. That's what we had, puppy love chaiyo. Temptation yabata taita tisati taita penetration. Taita handidya ina ndati nambodyiwa akaitwa as my first time. Kweiyo bhuti yavo chechi ava experience yekudya vanga vaiwanepi munhu wechechi? Chandinoziva SISMELLY. Ndadyiwa SISMELLY. Ndadyiwa ndafara. Moyo wanyevenuka chipinzi kutamba makilakisi kudai wadliwa. Moyo mbu SISMELLY kufara chako chako kuti naiwe. Ndikati sezvo bhudhi wandidya saka ndinoenda kuvanhu kuita sei ndikuvadlawo apa vari patient bhudhi vari kutondidzidzisa iwo wakamboidla waita so ndandisingazvizive SISMELLY zvese izvozvo ndandisingazvizive. Alright. Ndikati alright tikanzonoita so tichodzidzisana paye ndichitoita zviri nice kungobvisa muromo kudai so ndibva ndanzwa chinhu chiri wait paruoko rwangu kutonhora chinhu chiriwo ndakangoti chiriwo. Ndikati kochichi ndikatoona maspens ndikatoti amen. Ivo vakati zviri nani ndiite this way pano kuti ndipenetrate because takabvumirana. Ine ndibva ndati alright aiwa it's fine. Akatoti ndatofara I think tikaramba tichingodai so patinonge tatemptation zvimwe then patinozosvika pamarriage tinenge tatotanga zvenyowani. Ndikati alright tikatobogara mamonths SISMELLY tikagara mamonths tisinamboita futi anything. Asvika paya iye manje azoudza family yangu yese kuti ndiri kuplana chichi and munhu anga ndiri kuplana chichi ndakuda kuti maybe ndotumira vanhu but handisi kuziva ndozviita sei ndozviitira muno kana kuti ndotumira vanhu kumba chichi achiplana nanababa mukuru vese vari happy mabrothers angu vese vari happy. atori munhu anoti kana pane family function anotofonerwa anotodeidzwa bamini muri kupi kuno kuti tiri kuita zvakati huyai musi wakati tiri kudanana zvakati. Alright apa handiti kudanana SISMELLY tiri kudanana chaiko chaiko kudanana like zvisingatomboita. Alright umwe musi tiri kudhiraivha tiri kubva kumovha foni yapinda. Iye manje foni yaramba ichingorira indini ndikasvika pakuti ko uri kudii kudaira foni naive. Munhu aramba achingofona pamwe vanhu vekuchichi pamwe pane something that was supposed to be done today wadii kungodaira adaira foni
inini hapana chandakanzwa ndakangonzwa munhu achipopota pasaida voice rechikadzi achipopota ida munhu wechikadzi ari kupopota ari kupopota sisimeli saka ini ndikazosvika pakuzobvunza ndikati kochi zvikanzi ndakaita problem kumba ati ndakakuudza kuti paya muzukuru wangu anga asinganzwi saka ndakamutumira kumapurisa kuti anorohwa saka manje sister wangu is not happy with me ndikati okay ndabhilivha nyaya yaka ndikatoti but nematauro awo akaita about muzukuru wako ndikangobhilivhawo ndikatongoti zvapera ndikasiya kadaro madays akuswedera manje kuti tichinobvisa mari chii mukomana akati kana temptation yavapo inini haakana ndakutoita chaizvo ndikaplana sisimeri ukagadzirira ukashevha majistirini kuti arado aitonga ndikatenga twumanaiti twangu twakameta nebhuku racho chichi nzwara ndikapenda munhu aifarira kulika matosi ndapenda ndaita sei ndaita chise sisimeli ndanyatsogadzirira amingiya auya munhu tikatoita kadhina kedu tikaita sei apanagara mwadhunga saka zvese ndandawaridza on the floor tumabhiskiti chichi tunodliwa chichi ndaisa on the floor tumakendo chichi zvakanaka achapinda magumbezi ini ndiyauya nestrawberries and cream yachangoverenga mamusic wagadzirira mugirl chemu you were on top notch tagadzirira sisimeli strawberry machira pakuti takuita taita sisimeli taita tanyatsoita zvanakidza chidzidziswa unoita so apo chipinigodzwa uchimbodhonzwa ngesagare mapotato chinzwai ndafara mukomana kumusi woyo sisimeli ndakanzwa kumuda samusi hana kurumidza kupedza akambotodhonzawo nguva akatora time yake achikukwesha zviri slow mboita zviri akatora time yake apa ndaidzidziswa futi kuti azoita so tapedza ndikati orit tapfeka magauni tadzika downstairs tanogeza tadzoka tapinda magumbezi inini pandakapinda magumbezi ndakangoti uko kukona kwangu uko wadhakwa nayo ndadhakwa nayo sisimeli but pane kasmell okay wamama wato mama pane kasmell kuti handiti ndakudza chaidanana chaita kapilafu kaikara ndikamurova nhingirikini pamatais apa ndikati wasura ndikanzi ndibvunga ndaro ndikati aiwa wasura shamwari ndikanditore airfreshena ndatora airfreshena papapapa airfreshena ndaidza kurara hazvaramba ndikati aiwa shamwari why is the smell not going away and the smell was so strong sisimeli it was so strong ndikati ngatimboita sei ngatichinje maybe sheet or something kudai so sheet aiwe munoziva sisimeli kane munoziva kadhuti kaya kakupedzisira kaikakupedzisira wala wadura yapafuza kwazishagoni ndo karipo pamagumbezi ndikati maive zvangu munhu wangu apa bhara akwira karerelafu apa munhu wangu apa munhu akumama azvikanzi abhebhi ndakagarisa kana usingandipe zvinhu ona kufarisa kwandaita chichi iye ari kutoseka atora shiti rere handiti atora shiti tatoisa muplastic bag zvikanzi aiwa kana rega nditobuda panze ndonorisa panze abuda panze anorisa panze ndafana nditichinja shiti zvikanzi aiwa ndipe tawel nekasipo ndamupa tawel nekasipo paya aenda kubathroom adzoka alright ndezvakadhi zvapera ndakangotiwo pamwe chii hazvishuwa
munhu wangu agarisa asina mboita alright tagara sisimedi ndeirerere kuti vanhu vaende kavanoita chichi rikusvika apa out of nowhere zvikanzizvani did vakurwara chichi did vabatwa prostate cancer saka did varonda South Africa chichi saka hazviite kuti tiende mberi nemaplans edu ngatimbomirai svika did vaita sevaenda South Africa vanopareshwa vadzoka chichi ndikati alright tapostpone tagara tisataita futizve but inini manje neexperience yaya ndakaita iyaya manje ndandakuda mo ndandakunyatsoda zvinhu zvokundaitogomutrepa kuti akauya kumba wangu akati enda akuenda ndoti hakuna kwaroenda rara in hope kuti chi ida kudliwa ikoko ida kudliwa mukoma varamba brother vekuchichi varamba zvikanzi aiwa kani tikaramba tichizviita zvizonakidza patinenge taroorana chichi unoziva maplans andinawo munhu anga kutoplana zvekutorenta big house chichi right it's fine umwe musi iye manje ndiye anga akuda patane maybe 2 years just a little over 2 years tichidanana taita kechi2 taita kechi2 hayanakidza sisimeli just like first one ndichidzidziswa zvimwe zvemasitara zvandandisingatombozira nekuti zvoitwa sei unofambiswa sei unoita sei takaende unoita sei zvikanakidza sisimeli zvekuti teseka tapedza takamboita ka 5 minute nap taita 5 minute nap paipa tapedza ndanzwa smell ndikati smell ndikati babe zvikandishini ndikati there's something smelling it stinks. What is it? It stinks. Yo futhi ndikanimbora ndaedza kuvhara maziso sisimili azvaramba ndaedza kuvhara maziso zvaramba sisimili kuvhura magumbezi kudai so this time it wasn't kadroti mukonde chayo ndakati chiko chirwere chii onekwatadza kuenda kutoilet ena panandambokwaza ndabika sadza kudai sadza here chii zvikanzi ndatadza kuzvibata paipai pandandakuita paipa ndatadza kuzvibata chichichi I'm really sorry inini vanyipa dhero randinyepa ndakatsamwa zvekutoridza tsamwa iye manje akunditsamura kuti ndaridza tsamwa wandiridzira tsamwa what don't I do for you izvozvo zvinoratidza kuti munhu ana respect nemurume wake even ndikafonera sister yako wautonzi murume wautonzi mukadzi wangu nokuti unyatsomamigwa mushi kana ini ndikati kana aiwa kana ndakatsamwa ndikatora ndikanorasa zvese ndikageza ndakageza ndakabva ndakagara pakasofa nandine kasofa ka2-seater so ndakagara ipapo zviya zvekuti go I'm no longer comfortable enda akatanga taura I'm going to call your sister zvawaita kundiridzira tsamwa achataura nyaya achatauri nyaya kakujamba akutiza nyaya akujamba nyaya akutaura nyaya iri yechi yekuti ndaridza tsamwa and he knowing me ainyatsoziva kuti nini there is no way I will tell my sister kuti zvaitika aenda pai ndasara zvangu ndapinda magumbezi angu ndavhura mahwindo chichi ndarara and ndakabva ndatanga kumuvhairira ipapo ndakabva ndatanga zviya zvekuti kana akafona ndobva daira foni instead of kuti nditi hello ndobva ndati ndomadaira amakuita foni raya chichichi I just wanted us to talk amboya kubasa asina mbotaura ungwiri kana panze muziva vanhu vanoshanda navano vanenge vakuti ningi komana wakari panze akakumirira saka iwo ingoskipa chihendova iwoenda it's okay enda tatopedza tapinda mutami tataura akati I'm sorry chichi vanangoti okay abatanga kundudza kuti iye prostate cancer yakaopareshwa baba
akati it runs in his family. Okay. Saka ane same condition chichi. Apa I didn't see anything about prostate cancer kachi. Prostate ndasingatombochiziva ipapo. Ndivanda believe kuti saka ndofunga ane problem, but under my doctors ndikunorapwa ndine appointment musi wakati unogona kuenda neni chichi ndatanga kutomunzwira titi paipai ndikati and zvandakamuita ndatoenda naye kuappointment yaGP. It wasn't hospital, it was GP. Akasvika akanotaura nyaya yake, but akataura nyaya yake from the start. Saka it wasn't as if kuti GP already knew what was happening. GP akaexplainawo zvaaifana nanambodzidzisa kuti zvaitomufamba sei chichi, vakatombomuexamina like kuisa zvigumi kumadhodho uku, vakaisa zvigumi chichi. Unozati kana uchiitwa examination yayaka inorwadza, ndakamboitwa inini, inorwadza. Saka unotomboita kakutomboti haanamboita. There was silence. Anyway, apiwa zvaapiwa nadoctor, zvimwe zvikatomboti pamwe constipation, pamwe chiamhino. Yaya yakamboitika iya tichibva kumovhi yaya. Yaitika futi. Koyapinda munhu anzi ndiri kubva kumusha havana chakati chingonzi alright ndinotumira. Alright, koma bona baba nhingi here mavabvunza kuti chakati ndingofunga kuti mhino zvekumba kwavo izvo whatever. Remember inini I only know one munhu mba kwavo, sister yake. Anyway, yaya ikandinetsa inini because the cow yanga iri on the other side yakangondinetsa. Okay, ndobva ndati anyway ndichamubvunza hangu, but I'll wait another time. Ndaenda kumba kwake ndatry kutsvaga like kana achigeza or anything, nombotsvaga kuti pane anything here. I didn't see anything. Abva nditi kumbeoniperekedzawo kopi tinokufotokopa. Madays wayo like people didn't have my printer mudzimba or whatsoever. This is like 2004. Alright, taenda tikanofotokopa. Saka kwaanofotokopa kweke inini muno masisters angu takawanda muno. Saka akafotokopa kwefriend sister yako. Apa akanga namapapers ikoko. Akakanga na chifolder so akachisiya ikoko. Saka sister anga akazondoita akatozonditi hanzi bamnini vasiye chifolder uko. Ndikati alright ndanotora chichibva kubasa. SIS MELLY kunotora folder kudai, ndikati kozvi zvanga zvichifotokopa izvozvo ndafura. SIS MELLY kuona UK border force, UK BHG, visa has been granted to Ningi, spouse ya Ningi. Anyway, apa iwa usikuziva mwana pa wamamigwa futi. SIS MELLY ndakaita kunge ndichakafenda. Ndikambozviti pamwe ari kushandisa zitarisiro rake, pamwe ane brother, pamwe ndatora mapepa aya ndamaisa pasi pematress, ndamudedza ndamufonera ndikati I want to see you now. Zvikanzi ndikati I want to see you now, ndamisa period. Akauya achimhanya SIS MELLY, akauya achimhanya. Zvikanzi wamisa period, zvaitika sei, how kaba I don't know, but ndatomisa period 2 weeks nsiri paperiod ndichimunyepera ndichida kuti auye. Abva auya ndibva ndakoticheni story yangu, ndibva ndati anyway handinamisa period, but reaction yako handina kuifarira because kana dai zvishwa dandine nhombo ndo reaction yavanga vachandipa here. Ndibva ndati koningi ndiani? SIS MELLY akaita kusweta, akaita kusweta. Zvikanzi akapa funny story, inini ndakauya muno ndichinzi ningi, but inini ndiri ningi, unoziva kuti upinde munomu, makore angu chichi passport chichi story.
andibva ndafonera sista yangu ndichizvamba, ndakafonera sista yangu ndichizvamba usiku uyu, ndakafona ndichizvamba ndichiti munhu ane mukadzi kuzimbabwe, ndaona mapepa UK iye manje akonse nemapepa ake, hanzi ndipe kamapepa ayaya ndoda kunopa brother yangu, ndikati brother yako ngaiuye panapa because inini handikuziye une brother muno munyika, brother yako ngaiuye panapa itore mapepa kuti ndiziye zvishuwa kuti iwewe uri kushandisa mapepa omwe munhu, because as far as I'm concerned iwewe ndiwe nhingi. Saka kana uchiti aya mapepa yanhingi, saka ako mapepa ari kupi, because wondi kuziva une mapepa akakwana. Zvanetsa pai, ndaramba kumba, ndaisa pasi ndipepe matraska, ari kutsvaga mabhegi chiya tivhura pane apa, ari kutsvaga, ari kushaya. Sista yangu yasvika nabamukuru vangu ndavaudza nyaya sezvairi, ndiri heartbroken kaSis Melly, ndiri heartbroken, ndiri kuzvamba usingatomboita. Akaudza masisters angu same story. Alright. Apa inini kupusa ndisitomboziva kuti this was planned all along. Munhu anga achiziva zvaarikuita. All along this was a plan zvake kuti ndodanana nauyu then chi. Ndibva ndafonerwa nesina tete manje. Tete akati aiwa murora zvisi SIS MELLY arume kuUK. Ndanyeperwa natete, ndanyeperwa natete. Alright. Ndati alright, ndasvinzwa. Mapepa ndaramba kumupa. Taendera mberi nerudo. Umwe musi takarara kumakuseni, kondege inosvika nguva imunomu. Handi dzinenge dziri kuma65 chi. Tafonerwa makuseni, UKBA zvairi kufona. Am I speaking to Ningi? Speaking. Zvikanzi, you've got someone here, Ningi ari kutauya kuno kavinga iwewe. Ndakati isafoni vamwanaka isaifoni uku tinyatsonzwa, isaifoni uku kunzeve iyi ndinyatsonzwa. Kuti achitaura kuti yes kana kuti ati azvichaita. Ndikati une mukadzi kuZimbabwe kaiwo. Apa UKBA iri pafoni. Akungonditi let's talk about this after. Ndikati kana and I was kuda panoda phone you dai muno. Ndiwesera 2 years dzangu. Uchindimamira apa une mukadzi wako. Utika uchanondirora wa postpone baba prostate cancer chichi apa twara baba akafa kudhara SIS MELLY. Akafa kudhara na baba. Ndakarwadziwa SIS MELLY. Aungambotadzi. Ena ndiri kunyepa. Ndakamurova UKBA pafoni. Ndikakandira foni uko. UKBA ndofunga yakanzwa zviri kuitika. Because hapana kugara time 20-30 minutes pakanoka polisi. Polisi kasvika zvikanzi tafonerwa, zvikanzi they were hearing screaming and what not over the phone. Saka we just came to check kuti is everything okay. Ndipo here panapa tiri kutsvaga ningi. Ini ndamutarisa manje kuti vari kutsvaga ningi. Iye kwakuti ndini. Ndikati saka iwewe sara kondiani ndiuzi chokwadi sara kondiani. SIS MELLY ndaitotaura zvangu, ndaitobvunza zvangu bhazi rakanyorwa. Because munhu anga ane mukadzi atosvika paairport. UKBA munoziva kuti they are not, how do I put it, mazuva iwayo because yanga iri spouse as well, yanga isiri asylum, munhu akadzoserwa kuZimbabwe. Mukadzi akadzoserwa, akatozouya hake later but akadzoserwa. But even kuuya kwake mukadzi wayo nhasi chaiye nhasi SIS MELLY tambotaurwa nesisi vaya vamboya panapa ari kuUK vaya. Ndiri kutaura munhu ane mukomana wake, ari kugara nemukomana wake. Saka zvokuti anga atori gay kudhara but asingaudze vanhu. Saka kola vaya vanhu vangomutuka havo asi wanga achitaura chokwadi. It's just that ndofunga azongoikanganisa pakuti munhu wese murume wese wemuUK dei angoti maybe 95% yevarume vemuUK. I wouldn't say munhu wese zvangu, I wouldn't say munhu wese, but inini munhu iyeye ndinotombotaura naye anotozikanwa nevamwe vanhu, anotogara nemukomana wake. Because mukadzi paakangouya haana kana kutombogara, and mukadzi ndofunga aripo pano paSIS MELLY Diaries aripo, angatondita because pandakazotaura naye later
later akutonditi kwewo ndonhinge kozi nyaya anga akainzwa ndikabvunza nyaya iya yekuti ko munhu uyu kana achinhingirikina anomboita so here achimama akatotaura zvikanzi ndozvaanoita. Saka maiguru vanotogarira madhoti iwayo everyday kumamigwa asikana daily ende zviri kuitika muzimbabwe mushuwa vanhu vari kungomamigwa muzimbabwe asikana ende zvakaoma. Kana murume aenda kuuk inyanga achiita dhoti everyday asi achienda kuuk ndichizoteverawo ndinongoshingirira kungomamigwa ako unyarara. Ndinomamirwa zvangu ndinonyarara ndichiteera kuuk ndinonyarara ini ndinonyarara. Maiguru vatoripo munomu ndofunga pano varipo futi because that day ndakavaona pana that day vachikomenta. Maiguru kana muripo kumbura mufonika zvino vangazofana chifumira murume wavo here hazvizoiti kuti vazofona achitaura kuti shuwa murume wako anomama hazvizogoni hazvizoiti. Maiguru vakatizwa vakati kana vovakaotiza vakatotiza maiguru havanambogara kana 1 year. Vakangwara maiguru ndo vakangwara manje iri ndo vakangwara manje kungouya zvavo 1 year kungopinda munyika ubva varova pasi. Varova pasi maiguru akatoti kana maiguru vatori nemurume zvavo akatozowana murume zvavo. Saka kuzimbabwe vanga vakashingirira vachishingirira kuti vapinde munyika chete vakazosiya vakaronga midzi dzavo. Sismeli because I think zvimwe zvinhu ndinombotarisa kuti tumapapi love twato atamboita yaya chichi kumhanyisana kutekenyedzana chichi ndatitori nebest friend yangu but ini ndisingaoni kuti munhu wangu ichi takangofanana because like now ari kutogara nemukomana wake murume atogara neboyfriend yake akatizobuda pachena. Vanogara vari tu neboyfriend yake. Oh my gosh. Ende pain yekugara nemunhu anozotanga achimborara nemumwe murume iwo uri mukadzika inopera here pain yakadaro? You just get over it, Smelly. You just get over it. But zvakaoma makore esoni kwagara nemunhu chiti murume memwana wozova kuti akuitwawo mukadzi nomwe munhu ari kukotamiswa memwana kana kuti ari kukotamisa vari machiita chinhu checho chimbopinda mauri chine madhoti chodzoka choenda kumurume kana vidiwe kana Sismeli munhu anotoisa mascara eyeliner iko zvino akandiona ndine magirls angu anototi komadi undidedza. akazobuda pachena manje. Saka ibhiosexual munhu uyu. Saka kona ambozvitaura panapa hedu tikamubvumburudza but akashara chokwadi. Akashara chokwadi. She was 100% correct. Handizivi hangu pakuzoti vaunese varume but she was telling the truth 100%. Amaiguru kana vakauya vanhu munotonzwa same story 100%. Saka maiguru ukutaura kuti maiguru all along vanga vachivaita zviziva vanga vasingazoti munhu bisexual. Handizeti maiguru vaiziva here kuti bisexual but yekuita dhoti nechichi nekuti sometimes haadi zvekupinza hafarire zvekuipenetrata anoda zvekutambisana iyoyo ndozvaanofarira. Zvaku-UK yakatakura naimwari ende ku-UK ndamboyawo ini guys ndiunzeiwo ku-UK neaponoona vanhu vari kungozviitira ku-UK iko vari kungomama achingofamba achingomamira vanhu ku-UK zviri kumbofamba sei ikoko? Zvakaoma. Mweya wenzvimbo unozati kune mweya wenzvimbo nenzvimbo ine mweya yoka mosvika mweya wenzvimbo mosvika muchihakira muchihakira mweya wenzvimbo yeya hanti vanhu vagara vari veko kumafestival ndikandizi kuchigesha chiri pachena vari vanzi imangosvika magara muyami hamunambobreka masekuza yaya ungoona time murume akutongojoinawo chinhu ichocho chisekucha ichocho vediwe zvinorwadza sismeri. Zvorwadza. What a story. Ndoda kuti kana later on another date momboitawo live yemamothers anopinda munomu
tasiya vana kumba like vakapinda muromo vachisika asylum vairai vakasiya vana vavo kuZimbabwe wawana mapepa ochiunza mwana kana vana zvatinozoitirwa nevana ava kuda kuti bhonda pachisina chii. I think mukambobvunza sisi Selina, she'll have 1 or 2 stories to tell. Okay, right. No problem. No problem. Ichaunza pane imwe yakakumbirwa iyoyo ndofunga ichafaya chaiko nemande apa. Handiri kuona pasina mira zvakanaka. Regai timirire mande isvike yakakumbirwa nevamwezve. Regai tione mande. Guys, mongo make sure kuti mauya makamirira tabhi dzevarume venyu. Handi kuti vakarogwa nevamalawi, kwete vakarogwa nevarungu, kwete vakarogwa nemachichi muchinda makadaro. Munhu nemunhu nerudzi rwake unenge uchimirira rudzi comment section. Vakarorana vanhu anzi machiyai. Mamwe manzvimbo kune dzimwe nyika dzakasiyana-siyana idzi. Tisangane pano nemusi wemande. UK SIS MELLY. Tisangane nemande tiwe. UK mabrits. Yeah, pakaipa. Right. Hanzi very important, right? Tichafamba netopic yetu onoti vana kana vapinda mu-UK meme yachi chinoitika ma-rights here kuti they are given too much rights kwenyu kana kuti zviri kufamba sei kuti vabereki vasvika pakuchemawo. Because it's not only toxic parents, it's also there are also toxic kids variko. Antoine, saka toda kuibalansa kweshe. Yeah, right. Thank you very much Kola, what a story. Ndaoma kana mbabvu dzangu dzikagodza Kola munazondinisa kuchipatara because ndasi ndaseka. Ndetonge ndichava chapasi chaiko. Ndaseka vidwe. Aiwa ndasi ndaseka vidwe. All right, thank you very much. Aiwa, you have made our weekend. Thank you. Guys, ndaoma ini kuwa kuti andichagoni mbabvu dzangu dzisingasabvumi. Kola, hello. Tiripo pa live tatambona madisappear tikati ko mama indepi. Ndasinganya uda kutaura pa live ini ndinotaura nyere. Because ndakachida kuti nditowana advice kuti ndodini. All right. Because munhu wandakaudza ukama hwangu vanokunditi unogoti wakagorepowa chii munhu akambozvara uri kuda kuti kana because munakandirepa ndiba mukoro so mukoma wasisi murume wasisi wavatete zvarini pane 28 days kuzazviri fresh tozambura nependra vakadambura zvese ndakangozvisungira mubhegi ende poka pandinongovhura kabhodhi handitozivi kuti kungutongorwadziwa kwayo kuti saka ndonyarara nokuti vanhu vanozonditi hapana repinidoko munhu akambozvara akamboita sei. Aiwa, chero mbuya vaguma kuzvara chaiko vasingasaindi kana kutevera kuperiod chaiko vanorepiwa as long as munhu akazvifosedza pamusoro pako. Handiti whether une vana 10 chaiko usina kubvumirana naye it's rap. Chii chakaitika? Zvakaitika ndezvokuti inini ndina naba mukuru vangu vari kunoku kwandinogara mukoma nemunin'ina zviya zvokuti pakaenda atete kumusha vaimbonditi mutsara muchinowacha ndichigara kwandinogara ndinotokwira taxi kuma 25 rand ndichienda ndichidzoka. Saka ndakazoti last month akutanga kwemwedzi wapera ndopandakatanga kudzidza so 9 October ndopandakatanga kudzidza. Saka ndakati pandakaenda kupractical ndakamuka kudzoka zvokuti ndizoenda kubasa kumakwavira ndikati sezvo mangwana iri Saturday chirega ndichingoenda norako ndozomuka ndichinowacha kwese kwapamukuru wako napamukuru wako kuzodzokera kubasa. Saka Friday yacho vanenge vakadhakwa vakati iyo vanoshandisa wandro vakati kana wapedza kuda renai chikafu chepamukuru wahombe ndokwandainyorara nokuti ndokune 2 rooms. Vakati inini pamutogotodza kurara muno saka paramidzo kuti udini uende kusasi unotomunetsa vanhu kuti vambomuka vazokutora. Ndikati vagara vachaizokura sadza saka ndinazvobatsira. Vakati azviti ini tanga tiri vanhu vaiwirirana kubva vachiri because vakaroorana neto vangu 2009 taingowirirana zviyo zvokuti handina zvandakambovhunga zvakashata. Saka vakapara kuti pavakapinda mumba vakatora ndatorara
vavati ndinokutsika vaishandorofiridzwa kati ndinokutsika chichi ndikatoti mukangonditsika hamene ina mwari wenyu nokuti ndikatsikwa ruoko ndo basa rangu ndinotoshandawo. Vatodzoka paya vadzoka vanhu madororavo inotovabhisa hamune foni yangu tichiitawo zvimavhidhiyo ko zvangu urumachira vabva vatoti ndoda kubudawo pavhidhiyo chichi vauye vatobudawo pavhidhiyo vatoonekwawo vanhu vanozivarana chibamweni chavo vatoonekwa pavhidhiyo tatopedza zvekutaura mbva ndatodzima foni ndaitisa foni yangu chaive mbva ndatora vatengaita zvezvokunditsika kumakumbo zviya inobva ndaita semunhu anga akatorara zveshuwa ndobva vati unoziva here kuti inini pamubhedha handisi kurarapo ndoda kurara pasi. Ndikati imwe kana mangodhakwa imi izveta munyarare tozva kuti kana makadhakwa muno munoita noise nditoti kudati kudi akutamba ba mukuru vatoya paya vatova serious ndikati indoscreama manje muno vakandidza redhiyo panasanzwe inobva varidza redhiyo ba mukuru vakandibata chonza icho itori yakanditaura kuti plus ndiri chomunhu chinhu zvinoo zviri chete vandibata vakadambura zitiketi tanga but haibviri mungoziva zvimuyo zvedu kuti haibviri. Wakapfekei? Trousers nditori naro ndakatorisungirawo mbo zviyo zvokungoti kuchengetedzwa evidence vaona kuti zipi yakwacho kabhati haridziri vabva vatora banga because pandii ndakarara padhuze nepane zvekudikisa vakatora banga vabva vari dhadha nokumashoti izvo zvokuti pandakamboona banga ndakabva ndatopanika hazvisi zvo zvandaitongotarisira vadaro bvavarara neni saka makuseni tongoti kuda vanga vakadhakwa here but zvizhinji zvavanoita vakadhakwa vanozviziva kutorangarira pane pavakatombonditira birthday rangu vana vamukuru vahombe vakatodhakwa zviyo zvokuti ndikatovanzvenga but vakamuka vachizviziva vose vaitotaurana kuti nema iwo naurara pamba iwo zvicho zvokuti vaitozviziva saka izvo vakatadza kuzviziva sei andikati ini handisi kuzoinda kana ndisina kuvaudza nyaya dzavo ndatomuka saka vakarara newe vakamuka pasi vakadzokera pambedha havaiziva zvavaita aiwa havaiziva vakashandisa kondomu havana kana kushandisa kana kondomu ende murume murefu ane chinhu chihombe zvokuti izvozvi chiri kunyanya kundirwadza Smelly handichakwanisi kuchengeta weti kwenguva refu ndinomuka kana ka6 pausiku humwe vakakuvanogona vakakuvadza wakaenda kuchipatara handina kuenda kuchipatara pandakati ndichitoudza vamwe tete vangu vamwe vadiki so ndichitozama inini handisi kukwanisa kana kuchengeta weti chero ndiri kupi munoziva seizvezvi zviri kuipa ndoti kana handisipo nenda kupractical me muri panzvimbo nyuwani pamwe pacho kwekuri kwekutanga kupasvika kuti ungoti ndiri kuda toilet every 2 hours ka unopedzisira sometimes ndopfeka pedi ndongopota ndichichinjira kana kuti after 3 hours kuti nditore nguva ndikutete vangu vadiki vandakaudza vakati unogotaura zvokurepiwa zvei vamukuru ndakaudza makuseni kati vamukuru mandirepa muzoiti makandirepa vakati wakarepiwa ndikati makandirepa tarisai trousers ndinoenda sei kumba handina hembe inogarako nokuti hembe dzangu dzinogara kwabamukuru vahombe vakatora zambia yamekuyo monero ndikati ko ndinogomonera zambia ndonzi makatanga kumonera zambia muno rini ndoti kudini kwandinoenda vakati vakangoti ingomonera zambia chete uinde iwo nguva munhu mukuru zvimwe zvonofanira kuzvihwisisa mandasiyana nazvo nenyaya yekutiwo kuti musiro danga mine confusion yekuti ini nyange ndiri muno ndinoenda kuchikoro ndichigara pabasa zvazvokudzidza ula chikoro nemapracticals ka ndikati nyange zvezvindikada kuti ndodinavo but ndikanzi basa rapera ndinogarepi zvandaibvunga panguva iyoyo andaenda kwaba mukuru waine zambia riya ndasvika tatanga nekugesa kubva ndachinja hembe ndokunogara hembe dzangu ndokune 2 rooms ndachinja hembe ndawacha ndapedza ndati amanguringa ndakuenda ndodatakura hembe dzangu nokuti
pamwe ndogona kuzotora nguva isingauyi sezvo ndakakatisa maofu basa nenyaya yekuti ndakuda kutaura kuverenga. Vakati zvakanaka, wakatogona chichichi ndokuradzawo zvakanaka. Ndobva ndadzokera kuya ndikati mamukuru murikuziva izvo zvamakaita zvisi zvamakaita chaicho hazvisira ichi. Vakati ndikufonera togadzisa nyaya dzacho. Ndakati muda kuti dzigadzisiwe kuti dzidini. Pakadzoka ndakati ndangopedza 2 weeks ndikazongoudzawo vamwe sekuru. Ndikati sekuru ini ndakarepewa ini. Bva vatoseka vakatoti iwo wasunga wakangorangwa daita wakangorangwa wakatogwadziwa because mapostira waimuita. Ndikati kana inini munhu munaitokunga ndarambwa neboyfriend yangu. Ndikati kana munhu iye hatombotozvizivi nyangwe ndikaripota obvious achazviziva ndarepewa. Ndindotongozvinetsa mupfungwa dzangu ipapo. Baba nditi chinditondedzera nyaya dzako nobva ndavaudza nyaya yachona. Vakati handipe nhamba dzake ndofonera. Nobva vakuona vakati kwakadii. Vakati tine musikana kuno chichi. Ati zvakanaka ari sei. Kanzi ari kugwara. Kanzi ari kuhwe. Kanzi ndizoti matambiro makaita uko makatamba sei. Asi kubva ipapo ari kuti ndiri kurwara. Saka iwewo haana kumbokuudza. Zvikanzi akangotaura futi aingotaura mukuseka. Zvikai pamotauriko zvino mukutaura muchiseka. Zvikanzi ari kungodigirwa mameseji angu. Yakandondisina meseji yekungoti ndiri kurwara chichi izvozvo zvamataura. Asi kanditaura nyaya yeko zvino hachatombotaura. Zvikai izvozvo zvawakaita ndo zvokutadza kuti adi achiramba achitaura newe. Nekurobva kwati hachina kudako munhu. Zvakanaka wasvikadii. Sekurobva indakatopedzera ndakarwadziwa kubva ndatovabhuloka. Saka vamukuru vahombe vakatoti nyangwe kuri kuti muri kuenda munge nemasandezi mungazombatadza kuuya. Ndikati kana inyaya washeni bamukuru vakuru vaya munhu kwaivo havo vaya. Ndikati kana inyaya washeni tumirai ini notoswa unganogara ukoko. Ndikati chimupai hembe ouya nadzo ndowacha ndo ainodzokera nadzo panenge achidzoka. Vakuru nechingowachira dzichidzokera handina hangu chakaipa nawo. Saka uyu pamukuru vaduku vari kunetsana manje nasekuru vakati iwewe chatinoda nchotorapisa zvikanzi zvinhu zvakaita zvokuti nditozoona aende kwadokta I think anotozoita after 2 months. Vakati munhu achingokuzwa kuti ndiri kurwara kana zvakadaro akutoenda hake kuchipatara unorapiwa hake zvemahara but chakutoshandisa polisi vachingotaura naye paya. Zvikanzi saka vakaro manje ndobva vakatanga kuzonditumira vamwe tete futi vadiki vanambotaura vaya vakuti iwewo saka uri kufunga iwe uri munhu akazvara iwe. Tete vangu vane rushiye, vane mwana mudiki ane ma4 months. Hausi kurwadziwa nevana vatete vako iwo kuti kana wakaenda kujere unogara mujere unoita sei. Ndikati kana mutete ndinongofunga kuti izvezvi kuti nditi ndinoti ndongoenda kwadokta ndinozvirapisa but vari vakandikuvadza zvinorevei izvozvo chichinikuradza kurwadziwa. Handimbozivi simezve kuti ndoita sei izvezvi. Okay, reading macomments andiri kuona panapa paka because anonoza kuti most of my diaries ari panapa paka vanhu vari medical health section vari kutaura kuti unogona kwakapiwa inonzi STI ndizvo STI. Saka ibo tisiri kubata vatotaura nhingikiri yacho hamene sitari kutaura imomo. Saka iwe chamufanira kuita uri kunonoka uri kuchengeta sick. Handiona yari kunzi maybe unogona kudaro wakapiwa. Enda kuchipatara chitoita mangwana chechemuka uende kana uine ka 400 enda kana kwa private doctor mangwana unochekwa. Ndozvikuita kuti usakwanisa kuchengeta weight. Asi kana zvichiita waenda kwamangwana ibva watotestwa kubva kuHIV chako chaiko because ndogona wapiwa HIV nani nabamukuru avo. Asi uchibva kwadokta ibva wananga kupolisi straight nokuti vakatokurepa. Handiona vakatokurepa. Saka mangwana mtetsana sei watete wako kwavaudza here. Watete wangu ina asana ndakambovaudza nyaya iyoyo. Enda kupolisi unoripota. Enda kupolisi. Watete wako saka ukavaudza vanogona kuti kudi. Handizivi nokuti zvino zvakamaitika nezvokuti munongoziva kuti kumhuri kuko zvinhu zvachona kana zvikangoda kuti asi zvinodaika
vanongokukombera nato ndongosimudza ruembo ndo zvaunotsvaka uda kungodi apa ininiwo ndichitoitirawo chi hauna kokana izvo wakapiwa nhumbu saka odi nhumbu hangu zvakaitika nezvokuti makuseni achona ndakaenda ndikanopuwa tablet riya pakiriniki. asi dewe kola wakwana simba rekuenda pakiriniki unopuwa tablet wakadii kubva wachita simba rekuenda kupolisi same time papo kola ungati munhu arara newo usiku zvenharo makuseni omuka uchiti bankuru munozere zvamakandiita nezuro makandirepa saka ndofamba ndakapfekei kana newewo kola same time ungadi wakatomuda kuti ndikutoripota kupolisi kana sezvokuti kwai mhurika hamene ikoko asi waripota mhuri yekuita sei uri wakarepa kana koraikorezvi kana wakapiwa chirwere wanga usina chirwere pamwe kana wapiwa chirwere life yakatochinjaka zvaupenyu hwese nechirwere chawapiwa nemunhu une makore mangani 27 uri kutyei kuenda mapurisa kutaura chokwadi chiro chinotongonditadzisa chero ndikafunga parisekuru vangu ndozvo zvavanongondiudza ende vakandiudza kuti kawasananda kupolisi hakuna imwe advice yanichakubatsira nayo ndizvo ndinavo sekuru vako ivavo nyangwe nesiwo pano kana usina kuenda kupolisi hatina advice atogona kubatsira inda kupolisi kana chida tikubatsire iwewo go to the police mangwana tichingomuka makuseni go to the police mosha irovi ndaenda kupolisi SIS MELLY boyfriend yangu yozwaiti ndarepewa munina boyfriend ndakuyonzerwa kurepiwa une kune munhu anoapply kurepiwa here saka uri kutya boyfriend yako usingatyiri upenyu hwako utano hwako utano ndinohudaini kusaka boyfriend yako kutaura nezvekuti boyfriend yangu yonzwa kuti ndarepiwa inozoti kudii you have to go and report boyfriend yako neutaurira chokwadi itaurire chokwadi boyfriend ndakabatwa nabamukuru vangu afa irepu uri kupi kuJoburg unoda here tikupe munhu wekuti aende nekupolisi kana kuti still uri kungotya boyfriend yako uda kuenda kupolisi shoshoshosho ndinoda nokuti kubva pfungwa dzekupolisi chero kubva mushure nengori nadzo datsoi ndisina kana kumbowacha kana kuita seizvo zvakandikapfeka mushure ndakangozvisa mupeyabheki ndakatozvisunga alright saka uri kuJoburg kupi kwacho Southgate chanyora kuseri alright ndinyorere kuseri ndikutsvagire munhu wekuenda newe kuchipatara mangwana anoshanda mangwana nekupractical saka unongori free zvarini saka mapractical yako unongoirova zve one day kungonoripota chite kana wapedza kuripota mubva maya waenda kupractical ndende ndakutanga ndatoconfirma nokuti ndinofanira kusvika na8 o'clock makuseni alright can you confirm and call me ndikutsvagire munhu anoenda nekuchipatara queen crunch ndakuona mucomment section queen unokwanisa kutakura mwana uyu uenda naye kuhospital queen ndambokuona mucomment section unokwanisa kutakura mwana uyu here une naye kuchipatara ngachitanga aenda kuchipatara guys anotanga arapiwa like wait kuramba yasingasagoni kuningirira yasingasagoni kuholda atange anorapiwa then kana azorapiwa anditika aripota arapiwa anditi then ozoita zvecounseling hamuzvioni because akaramba akatanga necounseling ine ichaita nguva anenge achichengeta chirwere kana akapiwa chirwere mubhodhi make she needs to start by going kuoperekedzwa nemumwe munhu kuhospital antika from hospital oenda kumapurisa kuhospital dera ndingatokwanisa kukumbira pabasa then ndongomuudza ndakambomuudza kuti ndichimuudza ndambomuudza zvekuchengeta weti ndakangomuudza ndichiti andamuudza ndakarepiwa ndakangomuudza kuti handichakwanisa kuchengeta weti saka ndiri kumugara chikuda kana ndiri pabasa saka ndokwanisa kumuudza ndakufunga kuenda kuhospital murungu iri mandi ita kuti uronge tinde kuningikiri unogona here kuti umbofondera bankuru uchirekodha unogona kurekodha nefoni uchitaura navo nezvenyaya uchivarekodha unokwanisa foni
kuti ndine audio yavakambondisendera vachiti kudii vachinditi iwe unenge wakatongonangana neupenyu hwangu unenge une zvauri kuda muupenyu hwangu vakutokuteretera kuti anoripota no ende chinda saka wachi hanzi kuhospital under police report alright mutakane kupolisi andaperekedzwa kupolisi queen andaperekedzwa kupolisi mwana ushu akaenda kupolisi first mopa police report then mozoenda kunikiri kuhospital kwachona saka wachi unogona kuenda riini muningini mande kozi kuti ndirove kupractical tinenge tadzidza pafoni zvese kubva mande kusvika friday saka unoifara kunoatenda practical kuratidza unenge wazvinzwisisa here alright saka mande chindibata kuseri please so that uinde nasisi vako kuningikiri kupolisi munoripota anokuperekedza mopuwa police report mozoenda kuchipatara unorapiwa handiti hatikwanisi kuti kafondera bankuru tinenge tavangwadza kufondera bankuru kuti yatopindigwa nevamwe vanhu vasingazivika tinovangwadza anogona kuurayiwa handiti mazviona kana kuti anogona kuto wati aiwa kuripota afanwa kuripota haufanwa kuwachana nyaya yakuenda kumapurisa hapana zvachakuita but iko zvino sataenda kumapurisa kudai vakaziva kuti ndopulani dziripo vanogona kuda kunyaradza kana ive kumapurisa hapana chachakuita because nyaya yakusikamwa but iko mangwana mapurisa 24/7 haukoni kuti chibva kupractica kwako wobva wananga kuningikiri umoenda kupolisi ndiri kukona kubanza kwangu papolisi panongori padhuze yesavisingaiti zvokuti chero manheru ndogona kuripota pandodzokana ndochaisana chikuitika ndechekutika iwe kuti hautya kuenda wega dei wanga wane chizvinji zvokuenda wega taichinda mangwana kuti undiupe mapepa ekumapurisa tione kuti waripota here bankuru wako toda kuzovahlasira police report yavepo toda kuzovahlasira bankuru wako asi toda kuti utenge wavhura police case vatange vaziva kuti police report yavepo this nyaya is well known kumapurisa in case of anything that happens to you ndo suspect yekutanga but iko zvinosati usati wavhura case hatinda zvotokonesa kuti tivafonere tivaite because unogona kukawadiwa saka please ita saizvozvo mangwana bva kubasa papolisi padhuze go and report go with the evidence handiti wonovaudza kuti ndaitya vakati wai wakanonoka kuuya utaura kuti ndaitya kuti pamwe kudanda handisingatozvibhirivhi zvinhu zvakaitika nhasi ndaitotya ndatozotaurawo nevamwe vanhu vakandipa ushungu kuti go and report handiti saka mangwana please just give me a feedback ngatingotine sandi sunday inini ndibva kuchechi after kuma 2 ndipe feedback kuti waenda here kumapurisa kuti tiri kufamba sei go and report usamirire kuti anzi ndotanga ndodza vatete ukangodza vatete first to report vanotomhanyira kufamily kunoti ita ugwe mufamily handiwaona hatina hapana izvozvo ainda kuna chitogwa mufamily ngaite police case ndokungaiwa mutete ndovasingazvizivi nekufamily zvakadotaurwa izvo vakaudzwa nani pane kati tikandikangoudza senyaya ndichingoti sevanhu vesemu eji regai tingoshinyawo nyaya tichitaura zvakabva zvaenda koko nokuti ndakatonzwa wangu munin'ina wangu achiti baba vangu mai mama vakati iyede yangu ananga kuri kwakuri kuti hasi hana chari kunzwa kana kuti hasi ngangozvinyara zvingopera kunyarara ndokusingatoitizvo kunyarara ndokusingatoiti mangwana kupolisi kunyarara ndokusingatomboiti anzi baba ndo akati kasina kuripota baba pangu asadzoka ndozvandakangotongonzwawo zvichingotaurwa kumba saka ndozvauri kutyewo kuti nekuti baba vakati kwai kana ukaripota usadzoke kumba vakati vakatoti kana ndisina kuripota saka iwewo tichachengeta live ino yatidzimi ndo proof iyi yekuti kwai nenyaya pano in case and usakwa cheyembedzodzo just go and give them sezvadziri handina kana kutombodziwacha ndichakadzishengeta right mangwana chibva kuchikoro handika kumapracticals kwako kupolice straight then uzondiudza kuti vati chii alright tiri kungonamata kuti uite ushingi mwari wakupe ushingi
ukwanise kuenda kupolisi mangwana acho. Kuchenga ndo kwantu kutoda cheko chekuona kuti chinhu chacho. Shame. All right. Saka enda tokubata mangwana. Shame. Sorry hako ne? Yeah. All right. Right. Mukona zvokuitika munyika guys, ndo zvokuitika muvanhu mukurarama mwedu we. Vanhu vari kurepa vanhu. Vamwe vachimamira vamwe, vamwe vachiwetera vamwe, vamwe vachirepa. Hazvinakidzi. Hello Kola. Maswera sei? Ndiri right muri sei? Ndaswera. Ndanguti ndingokudzei kuti mandiri kwadzisa. Ndandishinakidzwa chaizvo neshow. Asi pamangu kuti UK yakatakura moyo wangu warwadza. Akati tese tabva taiswa mubhasikiti rababa vanomama pamubhedha. Ndizvo zvazvinongoita my sister. Hamuoni kuti mamunenge muchikwana Cape Town place of reggae. Mwe muchitori yako Cape Town yese, but havasi vese vanenge vachiita reggae. Kuchikudaro. Tinongoiswa mubhasikiti one test. Zvakara ndozvatingori like hanimaona ndikatinga kutukwa ini chinzi madiaries, kunotonzi madiaries kuchida kutukwa inini munhu wani konzi madiaries nemiwo macho include ipapo. Ndananguti ndingokuudza kuti marwadzisa moyo wangu SIS MELLY. Asi imi mamusichiziva here kuti vanhu vari kumama kuUK imi? Handisingatozvizivi. Matozviwa kamanje. Tatotanga kuzviziva nhasi. Kuti kune vanotomama kuUK. Asi munhu wani akamama. Aiwa asi wani vatouya vataura pamaka asi mamusipo vataura pana pati vakamamigwa i3. Saka kuno inani hezvo i3 vakamamigwa vari kuUK. Aiwa saka ichokwadi Kola machinja kwaisaka ichokwadi i3 vakamamigwa. Aiwa saka ichokwadi. Aiwa hana natovhiringika ndakati munhu wane zvino kana vari 3 kokuzoti vasina kuya pashow. Handiti mazvo makola zakachifona papa mwana waye achitaura nyaya yake vekuUK pamauri kuconfirma kuti nyange nende akatoma migwawo. Aiwa kutanga ndichadzokorora ndimboteerera kutanga ndabatira pashow pakati. Muteerere muchanisa kunzwa imune murume. Ndine murume asi hasi wekumusha wokusaka hamami. Okay, all right. Asi wokumusha. All right. Ndokune dzimwe nyika idzodzizi nyika dzimwe idzi. Aiwa tine live yenyu ichauya manje yevanhu vakarogwa nevamwe maforeign nationals timbohwa kuti zvakamira sei. Izvo munogona kuwana kuti vekurudzi rwenyu kuku hamamika asi vane zvavanoitawo. Sezvataura Kola imamuwa Kola mwachitikwai muZimbabwe akandisa neshure kusimu number 2 pamwe vekurudzi kwenyu ndo zvanenge vachifarira zvamunenge muchitiwawo kumba ikoko. Aiwa imi wangwanisa zvese ndinoiswa nekumashure vekumberi zvese. Handiti mazviona hanimaona asi kwedu kuZimbabwe hazvina kujairika kakuti munhu anoiswa nekumashure hanimazviona ka zvekuisa kumashure makatozviziva here makatodziswa nemurumei? Ndakatozviziva nemurumei. Ndiyakatodzisai mamusatozvizika mamusatozvizi because peda hakuna zvaimborwadza asi mazuva ndakajaira zvaitogwadza pamaita saka anoshandisa malubrications ani. Saka kwaine mhaka yei ndichifarira kuita kumadhodhoko? Anoshandisa maburi ese anopindika. Ndozvavanoita. Saka akaisa kumadhodhi wesa kumberi wesa mukanwa. Pamazamu apa ndo abatanidza nepakati apa opinda futi nepakati nemuhapwa meso. Achipinza chinhu chake mumuhapwa imi mune mazamu. Inga munoitwa Kola. Zvamunoti ndezvekune dzimwe nyika zvatingaziviso. Maona manisara aiwa zvishona zvinzwisisa itsoni nanza ndakambozvinzwa kuti kune munhu anoita tsvina kudaro so saka pamazotaura kuti vakarume kuZimbabwe pamataura kuti vanhu vari kuUK ndopandikati
asi matozozviona kuti zvosiyana-siyana ka vamwe vachiita zvimwe kune dzimwe nyika vanenge vachitawo zvimwe isusu kwedu simutu yezvishu haina kujairika mutotaurawo muga kuti pamakatanga kuintroducwa kwazviri maitogwadziwa handimaona asiko zvino majaira saka iko zvino makusina kigwe zvinonaka zvekuti simeli zvekumasire kuku unyatsonzwa kuti ukapedzawo svondo usati waiswa kumashure unowa kutonzwa kuti nguva yagarisa okay obudisa kumashure anotanga chii apa pakumberi shure kana muromo nokuti unoshandisa maburi matatiko anotanga nemuromo watanga nekumuromo kumberi kumashure alright ndani chiti kuti anotanga neshure tomuromo second round anenge akuenda nepakati pemazamu hapo uzoita nemahafomu saka imi muchanisa kuti overall muchanisa kuona pavarume vekuzimbabwe nevarume vekurudzi kwamuri koko kunyika uko vamunoti best ndevapapa uyu ari best uyu baba baba anoroveva asi makatoziviswawo kudya iye hawanzorake inenge yakudya ndinodya ndiye akandidzidzisa zvekutoti dzimwe nguva ingosvika pahuro chaiushangwa kuda kurutsa pepe achiisa mukatikati mumhuro mukati chaime kuti ndinenge ndichiita hanina kurutsa pepe zvinenge zvichimunakidzawo saka zvezvo zvichanakidza here kana mowa kudzipiwa nayo haizovhari here panopinda buri remwe yapa mukazokanganisika mukazofa imi mbune mukadzi wakafa ane bhulambi pamuba kana makunyatsoziva zvekuita munonyatsoziva ndenda kunyatsoita ndichita ndichimedzerera handi zvinondiita kunge fishi iri kuzvezvefishi zvezve ne ndichita manje nepahuro pangu ipapapo ndichisunga ndichiregedza ndichisunga ndichiregedza nepahuro ipapo ora ime muchisunga muchiregedza muchisunga me muchisunga nei apa nene uyu nefine ndangu ndikumedza ka saka ndakamedza kudai zvinhu zvatangu zvasunga ndichidaro so kana atunda manje ndo pandamedza tochiuya manje kumberi right mugere kuona saka zvinotonakidza rizi aiwa zvinofaya zvokunoti kana izvozvo tinogona kunyatsoita kuti takatanga mukanwa tobva tati kumberi tobva tazori kumashure session yacho inogona kulasta kana 2 hours 2 hours muchingoita takambotanga hatichiita patozorara senge apa atari kusvika kuma10 sana toredi matogadzirira ndatogadzirira saka iye kaanotogara totaura kuti ndosvika kuma10 kuti mugadzirira nditi tobva ndatogadzirira kuitira kuti ndotanga ndamwa mushonga wemanyoka okay waumwe mushonga wacho wemanyoka muri kutoita manyoka so ndikuita manyoka muda kusokera mukati zvarapo vakomanera vedu zvimechinde chaimaona ka taionerera zvokwadi taionerera chokwadi saka manyoka munomata nguva yakareba zvakadii ndotanga ndanga pane inonzi lokutovhini iri kunokuyi ndakaimweyo ndonyatsoita tsvina yefu yobuda zvongoita inguva mine maminitsi waichiita tsvina yacho aizorambi ichiita usiku wese hazvizobudi kune madhodhi kana makambodzwa inonzi dushing whatever they call it tofakaidza mvura ikokoko chichena saka hakuzoiti zvetsvina izvozvo kuzvinomuka watsvina iye achangopinda modii aiwa handitomboinzwi kubhozi ndaswera chichamanyoka saka imi muri kureva kuti every time pamoda kuita bonde murume anopanotisi kuti nhasi tichikutsva kuti mumweka mushonga wenyu kana asingadiwo bonde hakunawo meseji inoya aiwa pakati pesvondo tinongoita zvedu iyaye kungoti takangoita missionary yedu iyo tapedza during the day during the week alright asi weekend ndo yamunotamba mutambo chaiwo panhasi friday kusvika sunday manheru memuchingotamba chingodaro aiwa saka zvezvichifaya hazvo saka zvezvichi pakati pesvondo pade chingoitawo dzamakajaira dzekuzimbabwe idzi okay imi charombo saka zvichatoite kuti mudzokere mudane nemunhu kuzimbabwe zvichatoite kana achibvuma hake zvese zvandakajaira izvozvo zvetinoita zvekutoti anga kuti kwakuita lusi saka anga achida achada kunonditsvagira kuti ndinonosungwa
ndinonotaitiriwa kumashure uko kushure kwakuti handiswa kungoyerera kuti hazvisati zvakuyerera zvazvo but paanopinda anonzwa kuti kwakuti akakuta lusimba kuzindo pane maburi acho ese ikoko kondo kwakanyatsobata. Alright. Saka kune mushonga unodzosa mukati kune mushonga unodzosa kuti kuite kudzoke aiwa zvakufana kutoti takamboenda wasejari kumbonodzokodzoko mushana ioperation kai saka tarani mukati inenge isiri operation ene inenge iri operation but akamaina zvako maina hanzi airwadza hatsanamboitwa zvangu yanoti aiwa itsemaina anotozviziva iye kuti ndo zvazvinoitwa kuti ndo zvazvinoita asi iye kwake kushure kwakabata kati kwakatodhambawo kwangu inini kwake iye dzimwe nguva ndinoisawo anoti ndiisawo zvinhu ikokoko munoisei saka takatengawo chidhinido chake manje chinonzi chiplug. Alright. Munomubaya nacho kumashure ndomubaya nacho chobva chati ndichovhara saka kana achida ndogona kuchiita unge ndikuda so kana kuti anongochiisa kumashure echo angogara chavhara kumashure ikokoko chiplug ichocho uchizoita zvese zvaanenge achiita chiplug chakagara kumashure saka chiplug chinenge chivharirei kushure anongofarira kunge achinzwa kuti kwake kune sakamupengo kumashure ikoko muNigeria mugana ndewekugana saka ndozvinoitwa kugana izvi nai hamene kuti ndozvinoitwa kugana ndeyekutanga wandakadana neyekugana anodarei but 2 hours kola makashinga 2 hours muchimboitwa kuti chinja ka mukaita mukanwa iwo mbondidyawo tombodidi by the time atozoti aiwa tapedza aiwa mukatasa nguva kwazvishuwa toita chovha 2 hours magara nguva yemese nguva yakareba zvakadii naatane gore ichiri love new one zvichiri hazvo kufaya ndosaka muri kuitwa zvese izvi ichiri love new one kana mazogara anenge asingazazvidi every Friday kuti kudaro ichiri love new one inatononge zvatozveupenyeni kudaro aiwa but as long as muchinakirwa kola muchifara ndo zviri important happiness yenyu chete aiwa anondinakidza anondiitira zvese ende handitoshandi ndiye anondichengeta zvese zvisaka ndozongoto akandipawo mari ndakatumira vana kumusha ndakadii zvinobva zvabhadharanawo nekushandisa musoro wangu kwaanenge achiita ndizvozvo angachimbachibhadhara kwamusoro wenyu wanenge achishandisa ndizvozvo ndokungwarawozve ndokungwara nokuti musuri hausi wokungoti mushandiseka hausi kuti mungoshandisa zviri kudhamba izvinowa kuti ndaoperation yekuti madhamba kushure mongonzwa ngatobhadhara atengere vana vava chikafu kumusha kuzvakasimba achitumira mari tisingaiti cold limit compensation aiwa pakanaka kole chero muri happy ndozvatongoda izvozvo chero mugere zvakanaka muri happy muchengeterwa vana chengetwa kumusha itwa henyu kumusuri hazvina kana basa operation kana kwadhamba munongonoitwawo vana vanoenda kumaprivate school mai vangu havana chavanoshaya vanowana zvese zvavanoda izvozvo zvindokutoti regedza nditange ndakamuudza kuti ndoda kuvakawo kuti extend imba yamai vangu saka akati zvinoita saka ndozvandichatiraya kuita izvozvozvo. Alright. Aiwa extendai imba kola musoro wangu kushandira mahara extendai deni gare extend chero kwazodhamba muzesho kwakadhambira kuti kwakadhamba hangu zvasana wangu vanawo masperu avanovati imi chero mukaenda kumushanza kuti ndine room yangu yandovati ngakudhambe muchitabasa sebasa chokwadi aiwa pakanaka kola. Thank you for being honest kola, thank you very much. Alright, manyai kutoilet kusati mazviitira manyai kutoilet muburise doshingi yacho. Alright kola. Ndozviri kuitika kola vakangwara kwai ndichimupawo koko kumasure iye achiisa vana vangu private school izvo zvimba toda kuto extend square anomaona square wachindonyerawo chicho kumasure kwake kuti ndo wachindonyerawo iye achiitawo mari pera kwemwedzi wopiwa mari ndokungwara hakuna kungodhambisigwa musuri pasina chiripo kungodhambisigwa mahara all in the name of kunakigwa mashuwa kavanhu varume kuzimbabwe kwai panorokwa 2 hours apa
kwai kugana uko kune ma 2 hours drive anenge achitiwa 2 hours drive kugana kwai masamu hapwa pose pane buri mumino munzeve anokwana kwani harime kuZimbabwe anisinga chichita mashuhira amene chinokuta sei kuti mufanane nawo nekugara chi harime kuZimbabwe inangoti ndingokudzaiwo musazonishora at least mtu wake ushandira overtime zviripo animaona shandira overtime zviripo kwa extended day nokuti pachazopfeka mapamba guys anenge asingakwanisi kudiwo vasingakwanisi kuti vachita kola asitombonye patepina hapana changambonyepera kana pana changambonyepera totsara chokwadi chake apedza akatozvindira tikaendimanya toilet ndikuita douching iyoyo atara chokwadi it's just that kuti chete it's just that kana Yvonne atara chokwadi munhu it's just that kuti isusu hatizviziva hatina kuzvijaira andiona hatina kuzvijaira saka isusu titonasa kuti zvinhu zvisingatoitiki animaona katina kuzvijaira isusu vanhu kuno kuAfrica saka tonasa kuti zvinhu zvinoita kubva kunyepa but handii live iri kuya here mirirai live yekuvanhu vakarogwa nemaforeigners handiti ndiri kuya nayo vanhu vakarogwa nemaforeigners mirirai live iuye umwe neumwe achimirira akarendo rwake rudzi rwacho rwakarogwa muchanyatso kuwisisa pana mbonyepapa kola hello. Hello, Chokneri, how are you? I'm good, and how are you, Kola? This is right, Shango. Indawo yona yangu nangoma dathe kuya phansi. Ukuso kwangu kusethi kune bathina ndakafanga noni mchina. Ndanzweni kwesikwama wokho. Nekwiswa maoko? Abanisa maoko. Kwisa woko kutakunge woko uchapinda mukati chaini. Handi mazviona kagaisi kuneva kuti kwanzi Kola angachinyepa bvapa mazviona kuti zvinongosiyana nekuvanhu ka Kola wari kuyari kuchema kuti ndawana isu kuZimbabwe hatizvizivi kuti roko guno angaisa roko pai Kola andingasipa roko kumberi uku titanga kusangana that was first huyai yese hatina kumbobvira takambosangana neinjini yababa ayo vanongoshandisa maoko pinza roko kuva chinakirwa neroko iroro zvatopera ko imimi munenge muchinakirwa neroko iroro hapana kana chinge chichigonakidza kanaka because isusu tinoiti zvisvida kutoti bhanana racho ritopinda ndizvozvo ndo zvatakajairaka saka chinhu chavo basa ravo ndechei ndicho ngunowaita ndasingachizivi ndakatoita nguva ndisingachizivi chinokabhegika ndeunenge richibuda unenge uchinei nazvo as long as bhegi richibuda bhegi rinenge richibuda uchiitirwa zvese kumusha imba yakatovakwa vana vanoenda kumaprivate school everything chikafu marenji zvese asi ruoko chete kugara renyu ruoko asi ruoko gwacho munenge makameka chiwa here imimi kuti ruri clean nzara dzakachekwa and everything hana pamwe pokuti munhu ari smart zvinhu zvisingaboiti extra smart chaiyo ende munhu ane mari dzake munosanitiza roko igogo haiti zvekushandisa bhanana rake harishandi anoshandisa ruoko zvino kana muchida kuti havana saka munoita sei nemaoko iwayo aiwanza handitodi zvevana inini anoda ndine vana vangu 3 iye ane vana kuita vana ane vana tode vana vakomana vahombe chaivo saka iye vana vake vakavaita sei handisingazozivi kodzi yanga akarorawo muchena saka mukadzi wacho hameno anzi akazoshaika nakudii vazongorambanawo hameno kuti akazoshaikira kuti akazorambana mimimi yacho handina hamwe ndida kuita follow up saka ruoko kana kuchipinda uku gunopinda kusvikira pai unopinda sisimedi unopinda zvase nokudzora chibereko nemaoko wandei muchangona muchichidhonzwa chibereko chibuda imi ruoko runopinda kozi ndo zvaanenge achichoda ndo zvinenge zvichitomunakidza izvozvo kupinza ruoko risti rose yese roko kusvikira panotangira ruoko apa kupinza chaivo kusvikira nechepanopinda chigunhu chechi 5 apa ipapo achipinza roko kudai mukati momo kusuka nhingikiri neruoko ndokwanenge achiita mapedza ipapo zvinzi handei kushopingi toenda kushopingi tonoshoperwa kuti zvekutamba manheru todzoka kuruoko saka iyo zvino vatozojaira karokoro hazvijairiki zvino hazvijairiki ende zvinotopa munhu kuti utoita pfungwa dzekutoti dai ndatowana mumwe munhu bcause ini ndakatozombowana mumwe munhu wandakawana ndakatomudza kuti hangazi yangu nanhasi
uzoraramira izvozvo. Okay, saka hanzvadzi yenyu iripo iyoyo itongoitawo hanzvadzi iripo ka ndo inotokupedzisai? Ndoitora hanzvadzi yangu kwaari toonana wotofara zvokutototi hanzvadzi yako. Ko muso munozobatwa vanje muchipuwa bhegi kudai mozodii? Apa ndoenda kubatwa nani manje apana iye? Naiye kanzvadzi kaiya muri kuti hanzvadzi iyo ichikusevisai? Aiwa hanzvadzi ava vanotozviziva vakatopinda muchirongo vachitoziva kuti hapana. But mistake inoitika kawandira kuti munongozobatwa kuti pane zvakasvitika nehanzvadzi yenyu. Chinoitika ndechekuti ava vachena havagari mukantri mandinoita sei mandinogara. Vanouya after ka 1 after 3 months. Saka nekorona iyi vakatoita 2 years vasina kumbouya. Okay, saka munenge muchidhilana bamunini. Kunze ndaunoona mhuri yangu everything kumba zviri zvaitinga. Saka munenge muchidhilana nehanzvadzi. Iye anenge achidhilana nehanzvadzi asingatozivi kuti ndiwani tozosara vachipedzisa. Hapana kumira mushe. Saka hanzvadzi vakatomudza kuti ruoko ndo unoshanda? Ndakamutaurira ngoza ndangosanganawo mashona pabasa. Saka ingo ndono ndichimbouya ndichindina baba akazoti ko ndeiti. Ngati ndiri panzara ini. Ndikati handiri panzara hanzvadzi ndibva ndamutora ndibva ndamuendesa ndibva ndamuintrodusa ndikati ndaona ndisangana nahanzvadzi yangu kunomuka kwatiri. Ndibva atofara kuti aiwa hanzvadzi. Hanzvadzi yako yantoitirwa zvese hapana chasingaitirwa katopindawo papero. Patiko kana akazo ndoda kuroora mudii manje? Kunorora? Aiwa, kunorora zvaakatozoita manje akatozotuma hanzvadzi kuti hanzvadzi mari yekunorora hanzvadzi akatotora mari pano vakatoenda vakatonorora. Saka akatomuri boyfriend yenyu ndakatozekana kuroora iyi? Nemari yakatobviswa naiva vachena. But akaroorera ani apa hanzvadzi hana kusvika chindi kuzviroorera iyi? Akatosvika akatozviroorera ndopatasvika achiti ndauya kuzoroorera murongweni. But apa padangerous kapa manje mainini apa because kana kola akasvika kati ndazviroorera inini papapa handiti ko vari kumushatidza muchigara nemurungu vanoti ndeipiri kutambika. Aiwa vari kumushacha vanongoziva ndechekuti murungu wepabasa zvokuti vanozoziva kuti munhu ndiye wari kuzoboyfriend kana kuti chii havanei nazvizvo. Ko mukakazati ndoda kuenda kumba nemi modi? Ndinotoenda naye kutosvika tototendera iye haanibhuya kasvika ndikasingofara achitengera vanhu zvina achikwira achidzika achitora mapikicha nemakamera ake achienda achitenderera maraina vanhu vanenge vakangomira vakazara vanongoza zvogete zvazvi kana zvakawanda tezvaizvo haazvioni because munhu anongoya zvina 2 minutes. Ko mukapiwa mwana nehanzvadzi nemistake moita sei obuda ari munhu mutema? Ndisati handambosfunga because kwandasvika paextendi kuda kuita mwana. Asano dzenyu ndakusarenda ikona. Imi nhasi mazondigudura. Imi ndimunhu handipedza because metsi dzacho dzamakaronga soka. Makaronga tsoro shemu. Unondoita sei chimbudzo itindoita sei kana ndokupedzwa zvigunwe everyday pasina banana racho. But aiwa, iyo zvangu handisi kujaji anga ndati kudi but panyaya kuzonoroora kapa mari yapowa tinondiroorera iye unozviroorera akazvimirira. Ndo paandipedza. Asi hamuoni kuti kumagumo kumainini kune nyaya here imi? Ndinenge ndakuchini. Kumagumo kune nyaya yekukola because wonaika. Handizivi hangu. Kuti ilaki renyu rinogona kusvisa ipapiro kuti murambe kusvikira muzohamheno musina mbobatwa. Pachandoziva zvinhu zvakadai izvo zvinoita mainini ka chokwadi cheche ndisingakubvundisirika. Kusvikira iko zvino 2021 tatobata 2022 mabhizinesi akavhurwa. Vana vakapiwa mashezi mumakampani imba dzikavakwa kumusha kubva 2016. Correct. Boyfriend yenyu ikazorora muchaita sei? Ikazorora mwe munhu upi wacho mwe mukadzi mutema here kana kuti mutema because remember boyfriend yenyu inozviziva kuti inoziva game rese kuti murigara rimwe murume boyfriend yenyu ene inozviziva kuti mimi fair cheko boyfriend yenyu ndeuyo muchena kwete iye akatoitawo medzi dzake dzakaita zvekutora mari akanozviroorera but mari ndeye murungushu hani maona akaenda kunorora kana iye anga achida kuzotsvaga mumwe munhu
kubatira kwese ugrid akagarai makavhura vasokola muchazondiudza one day grid kubatira grid title yekuti ini ndakanobvisa vandakanokuroora handiwana saka uri wangu but achita zvanenge achita kusaidi but musakangano kuti kafunga kekuti kekuziva kuti mugare mwe murume karipo musakangano. So basically what it means here is you've got 2 husbands. Ndango ndiko kuprepare mani nangu ina handijaji vanhu asi ndango ndikuprepare kuti mangwana atidi kuzonzwa kuchinzi kune mukadzi ari kunyika yariko ndaiona hangu kodi yenyu akazouraiwa kadi imamboya nenyaya tikaita tikasakudza ichokwadi. But be very very careful and zvazvinoita akapanda pamawa apa nchiti 26 makatanga iko zvino 2020 ndakuna 2020 ndika chisa chiri musachari mwamainini zvinogona kuita kana 20 years zvozongoputika zvinhu zvakadai. So they've got a way of coming out. They have a way of coming out. Makarivara makadika chinongozodhuka chasingadi kuzokuruzai kuchinzi makauraiwa kana makakuvadzwa because murungu ikai anokuurayai mari dzasipenda pamwedzi dzamutaura apa dzawandisa. Yes. Exactly. You see, so ndo pamunona pakadaiso pakadaro munhu haahesitate kuisa futi mumusoro handimona. No mistake, the mistake that you did from the word go ndekurega murume achida kunozviroorera achizviti muri munhu wake kubatirira apa murume truly speaking mainika agarira mari yemurungu ndoyagarira but iye chako chakuda kudza ichokwadi ndezvesex zvamuri kuita izvi munogona kunzwa chinzi mangwana akaroora mumwe munhu ane mukadzi mukashamisika nemari yenyu apa pane ndanoda kubva pane shuga anoda kubva pane shuga pane kirimora ndiani hapana ndizi hamuna kunzwa kola achiti pai ndindangogarira chero kuti koikutika as long as ndichikusekiwa bhegi rangu pano handimaona. Saka uyu murume ari kusekiwawo bhegi rake ipapo pamuri he securing the bhegi remurungu wenyu handimaona. But rudo chago chago ndezvesex zvamunenge muchiita love cheshe akanotarisai kanenge achitoti hausi marriage type ndoda kuza ichokwadi mainini anenge achitaura kuti she's not a marriage type andori zvakadai ndozvanenge achitotaura pachake iye nevamwe vanhu then ndaizogona kuziva kuti zive kuti vanhu vanotaura navo ndivanani anenge achitoti asi mukazondingaroora muchazorwadziwa andemadza kuti aroora atovaka imba nemari yenyu yamunofanira kunge makatotenga stendi kana chinumber 3 kuti muvakire vana venyu muzochinzi iye ndiye atorora mumwe mukadzi mugona zongoona ari mapicture pafacebook mukashamisika. Saka be very careful. Handizivi hangu imimi ibusiness renyu rekuti chi imimi muri kusekiwa bag yes muri kuitwa nemaoko handika you deserve yenyu kuti mutore chi bag renyu handi mashona ko murume uyu kuzokubatirira yachizvita nemari yenyu makazviroora ka because mari yenyu kai pachapana pandaizoramba kasismeli but dei makachimuti dei makachita achinota chaizvo dei akadororera murungushu mukade manje ndipo makairasa iva papa maini nandikunyefera makanga magona tsoro dzenyu apa ndipo makadzirasa manje musati nemakai dei makanga makanoroorwa imini handika nemari yemurungu unchizikana kuti zviri legal kuti kana zviri foma kuti makaroorwa nemurungu uyu zvese and everything murume wenyu hanimona zvamukuti murume uyu ikoko kwamunogara nebhegi newatinoti and wanoti munenge muri mukadzi wake zviri official ka zvokuti chero nhasi pakanzi chichi ndimi chaya anenge ari panyanga andi muri kunzwa nokuti uyo iboyfriend ka uyo is just a side chick ndimakwapeni uyu hamunoti makamukwanisa paipa equation chitongoti rudo ibofu animaona rudo ibofu hazvinoita zvinoita zvekuti kana wada munhu unopinda nemakumbo nechi handi mazviona but from the word goma musingafanira kuti muminvubva mamaquestion enyu emari because uyu akagarira cash murume uyu aripo pakusekiwa bhegi anoshanda mutema muzimbabwe anoshanda yake mari anaisepi yake mari iye kutaura chokwadi mari yake yese yaanotopiwa yese inosvikira pandiri zvokutoti iye akatozoresiniswa from kubasa kwaaishanda akatokufa another job from company yemurungu akatoti uyu haushandi saka anotoshanda. So you see kuti izvo haarwadziwe kana kupai pay yake because ichange pane mari anowana kumurungushu satsano haarwadziwe kupai mari iyoyo yaanenge achikupa iyoyo nokuti ichange checheyo yemurungu because murungu ane bhegi kako chimirai yenyu muone side chick musatanga kublackmail ai mutamani mazimba mainini
chirega imwene musachitanga ku blackmail aicho chekwa kutamba nemimanja akuda mari chake chekobheka achitaura kuti ndomuza chokwadi murungu wako muchabuda bhegi muchimupa. Thank you so much. But ngadzisaipa baba handisi tungazvita sei. Play your cards right. Yeah, because believe it or not, as much as muchimuda nekuti anokupa ibonde anodi anomaona zvakanaka chose yazvo murupuwa henyu bonde uku kumaoko asi ndikuona finishing yegame racho mazimba munhu mainvolva muzimba apa nekazimba munopa apapo ndichakanaka idisaster yoga yoga. Hakuna murume kana bichiza chinchiri sensitive pamunhu wechirumeka kuti mukadzi wake azive kuti mukadzi wake kana kuti ari kungokiswa nomumwe murume kana kungobatwa nomumwe murume. Chiimajinai uyu anowana hope kunovata kumba kwake achiziva kuti chero asichiziva kuti mimi hamusi kuitana nechinhu chechicho nemurume anoziva kuti munovata muchikiswa makabatwa makadingiswa chigumwe chicho ari comfortable nazvo. Imi ibhegiri ibhegi. Nyaya yacho inotombondidya muyo sismili is just that kuti munhu you cannot reverse what has happened. Yes. Ende mari inonakidza but as time goes on unosvika this extent kuti uchaziva kuti waita sei. This issue I've never told anyone. Hapana anoiziva ifini from the people that surround me. That the three of us who are always running at you. In fact, it's the two of us because we don't watch our choosing. Right. I don't know how you are going to fix this because makato confide futi kumunhu same person watutawana zvake pano makato confide mukaita tsoro naye kuti mucha pull out. I don't know how you are going to pull out this one. I don't know. Yeah, because takasangana pachepa kundaishanda ndasangana naye pabasa akatondisiisa basa ndikatosiya basa akandikatora vana kunzimu kuti ndiuye kunyika kuno kukandiri kuno ndikatora vana and everything ndikava ndatosiya basa zvese kubva 2016 ndongoitirwa ngahamende kubasa and everything zvine ndakangozvigarira. Yeah, pari tricky asi ndoda kuti mubate mashoko angu ipapa muchazodzoka muchiti simeli mubate mashoko angu pari tricky, very tricky. Because chandoziva murume wedhepo izvo zvokuti akatombotanga kubvuma from the word kuti ini ndichitamba sokukwira iwo tichiti bubuti udi panotome agenda. Murume seche aikudaika kana murume uyu akabvuma izvo izvi dai aikudai from the bottom of his heart angadi akataura kuti ndandibvume shina yakadaro. Remain then he was not going to admit to that. Angadi akataura kuti ibva kumurungu itirarame netusenza ndokushanda inini siyana naye. But kwaari akatopinda achiziva kuti it's all about cash. Ende mimi munhu wenyu munomuda anoona munhu wenyu munomuda but kuti mupule out zvichakunetsai. Yeah. Because right now you are being used, you are being pimped. Ndochokwadi chiripo kumurungu uyu iye achidla bhegi. But chinondinetsa alright if he is after money pandinoenda kuzvimu nichienda nichinoita zvedzimba and everything asati akamboti I want kuti sarangu rive padzimba idzodzo dzimba dziri kuzimu zviri muzita mangu and everything even mota yaanotofamba nayo it's in my name. He has never asked me kuti why ngachinde mazita or kana chita something that is must I be taken to. Why would he ask you Kola? Because he knows kuti hahana future name. Why would he ask you to say mistake papo? Because mchanisa na mangwana nye dzimba idzodzo. Hana anazota hana future name. That's why he's not even asking kuti isa master mimba t-shirt seimba. Acharora agonitaka life. Right now you might be surprised mkaona bank balance yake mari yemurungu. Yamuno inofa ngiri yenyu mune dzimba kana 7. Kana mshito nemba kana uno South Africa chem. Kuti kuZimbabwe ndakaitira vana ini ndotenga yangu imba South Africa ndoma ndochagara kana ndabuda ndabva kuno nyika. Hanga kuti yakubvunze kuti ndipinde paimba because hana chokuita nemi. Kana nguva yakwana you just move on tanga zvake nemukadzi wake. Unobudisa achita songa akashanda mari iri mari yemurume wenyu. Andi mukunzisa. Saka ndizoti mukapaita sei I don't know kuti muchapagadzisa sei Kola but ndikuda kuti muti changam hakuna mutaira akapusa. Mama ranga yenyu medzenyu zvakanaka chaizvo. The mistake that you did ndekusanganisa varume tu ndo yamaiti kanganisa. Mama rungorova zvenyu bag renyu kumurungu wenyu uyu kwa but pakuzoinvolva third party apa wesi still muzimba ndo pamatoera sayo ndo pane downfall yenyu baba. Yeah, rikaendiwa nokuita zvikazivisa sei but apa maoko apa hazvina kidzi zviya zvinokonakidza kunguva diki. Handiti but manje ndiye murume wamakada ndo zviri kwavo izvozvo ko mungadi motojaira. Yeah, ndizvozvo hazvo but
I can make this trade kuti ndoona kuti ndoita sei exactly kuti ndikuda chii. So when are you planning to end this? As soon as possible. As soon as possible. And what's your plan kana mamsiya? You are going to move in neuyu mzimba? Chatanga ndotogara pasi naye totaura tonzwa kuti zvakamira sei, tonzwa kuti iye ari kufungei nezvenyaya yacho, tono inini ndosiya ndotoendera mberi mabhizinesi angu. But mubate mashoko angu kola, mubate mashoko mukaita move in nemuzimbabwe ka amuite 6 months. Mubate mashoko angu mukaita move in nemuzimbabwe ka amuite 6 months. Munenge matosiyana ende pamunogona kutozorwa zvokurwa cheche mubva masiyana. Because ndipo pamuchaisa kuona trukala dzake ipapo. Ndipo muchaona kuti he was after something ipapo. Saka I think chekunegotiate nemuzimbabwe hapana. Anditi kana mafunga kuti you want to move away from this white guy, anditi you want to move away from this guy, you move away from this white guy, and mukomana uyiziva mumudza kuti ndabva apa nyaya yangu yanga iri iyi, andika right now tombomira zvatiri kuita izvi because ukunda sunungukoko. I want to find myself, I want to be back on my 2 feet. Andika you leave him, anditi kana muchizotanga zvimwe mutanga zvinyuwani uyu asi vese vasimo mupicture. Andi muri kunzwa? Ehe. So mozondipawo feedback kola kuti manyaya dzecho madzifambisa sei, because nyaya idzi ndikuona dziri wrong move chai. Muri pakona. It's a very tricky situation yamuinayo, but chatisingadi isusu ndechekuzwa kuti makuwadzwa kana kuti maitwa sei ndezvatisingadi. Toda ngotizonzwa nyaya iyi muchidzoka pamindaya nefeedback ndinouya muri in one piece. Okay. And it, Can I call you anytime? all right, anytime, just call me. Anytime you call me, but you know I'm not on this number. I'm on this number. I'm going WhatsApp. No, I'm using. Mukaenda pa front page page rediro riri pana simeli papai mukatesa kupane kutora number iripo yakapinwa number. Yeah, because I'm going to just a piece of the story. Need to time but The story is long, auntie. The story is very long. Maybe I will call you after the live, or actually the copy tangira copy up and I'm going to bits and pieces in here that because by 2016 this is happening. Right. Maybe tikasowana nguva mukazotisana ngurira chayo mazvakatwa zvakatangira, we can be able to help. But now mangu yani padumbu penyaya saka tungotaura pamatangira kutaura nyaya. Maybe mukazotanganisa kuti 1 togona kunzwisisa kuti okay zvakatanga neapa zvakadai. But pamatangira kutaura chete pamatangira pakati pedumbu paka I'm not having a good feeling about this at all. I'm not. Yeah. And inini manje bvunza vanondisiva, my guts, my instincts are never wrong. I'm never wrong. Yeah. So I don't know what you're going to do, Kola, but please be safe. Okay, thank you so much, Sister. All right, you boy most on the batter. All right, sharp. All right, sure. Yeah. All right, Kola, just keep me updated with what's going on, so that at least when third party, fourth party, you know, in case anything happens, I'll stand up and say. Okay. All right, Kola. Okay, thank you so much. Sharp. Right. These are some of the things we kuitika, guys. Kana usina kuzvinzwa from the horse's mouth, unofunga kuti akuna zvinhu zvakadaro inyaya dzekunyepa. Up until you can actually see kuti my sister here, atoli munhu ari pakati, she's in between. She wants to end this kuziva kuti oshpedza sei. She's in the hachadi, she's tired. Hachadi zvemaoko. On the other end, tamupo kama kafunga kanga siri kuona about this second person. And it's true zvanaishotaura mazimba, I know atiudzikwi. Animaona. Atori confused, atori confusion anzi ngauye nemsemande. It's up to her. If she wants to say kwa muri nyaya yachona, she'll come to me. Then at no problem, she'll bring it to you the story so that we can help you. What we don't want is to lose one of our own. At that one, we are not going to allow it. She's caught in the middle. I just to it say. But now, arimu entanglement is dangerous. Arimu entanglement is dangerous. Kunyika yaru koko, mano mpedzisa akashaikwa zvachose, akadisappear. Dopa newari yangu papa. Hanzi chiure chine makuva. Chiure chine makuva is true mudzingu. Very true. Chiure chine makuva. Especially apa vairasa manje pakuinvolva uyu munhu.
ndopa eras dena ngari game rava nemurungu vari tuwengo chakutsvaga nyaya dzekudhifosa zvopera vosiyana and then she moves on kana vachizowana mumwe vanozowana mumwe vasiyana neuyuzvu since vakaestablisha kudhara unoona but paita third party yakabva yangwarisa ikamhanya kunotora mari yemunhu kunozviroorera ikazvimiririra iye isiyo iri kufunga kuroora andimazviona vedweka macalls arapa pakawandisa makolas akachifona andifunga kuti nhasi nyaya inopera iyi haiperi. We are still going to have another thing, maybe the next Friday, because people, vanhu vakatakura guys, don't judge people who brings their stories. People who comes to say their stories, let's not judge guys. Rather we listen. And tona tingabatsira munhu say, because sometimes zvinoita ndezvokuti atizive mafull stories enyaya dzakatangira papi. Vamwe vanopinda mukati menyaya dzakadai nekuda kwema-situations. Handimaona yekuti you are in a foreign land wakabva kune imwe nyika uko wani mapepa chaiko chaiko unenge uchida mapepa hakugariki kune dzimwe nyika usina mapepa you can't do anything usina mapepa. Two handiwa vana vanenge vakasiya kuZimbabwe havazvizivi kana kuZimbabwe kuti hausi kushanda. Handimaona havazvizivi every day vanenge vachiisa mamessage nzara kunoku magetsi chakati unosvika pakupinda mune zvimwe zvinhu zvaunenge usingadi kumanikidzwa ngoti ndichengete vana vakasara kumusha iforeign land. Handimaona people they do a lot of things but because we don't know handika iwo kasvika zvikakunakira handimaona ukagamuchirwa papark station uchiburuka bus kana kuti Cape Town uchiburuka kure ikuku ukagamuchirwa vamwe havana kuyaisa izvozvo situation ino sometimes inotuma vamwe kuti vapinde pakona pekuita zvimwe zvinhu handiti mazviona zvanenge asitombori proud of mufunge zvanenge asitombori kana proud of mufunge but kungoti I want to secure kuti ndidi vana vangu vadye ndidai ndikozodai Andimawan. So let's not judge, guys. For you shall also be judged. Don't judge. For you, we shall also be judged if we judge. We all have our own stories up. Tinadzo, nyadze, duo, tisiseva nenyama. Hakuna mna perfect up. But we seek to be righteous in front of God. We are all not perfect. Don't you want to guys? Tingaona sokuti nyaya yomwe muni gomo yakurisaka. But you all not me up to kataura pana. It's not to pay ro. Vanoshama. That's why some of the stories we don't even munhu anenge asingadi kutoitaura because hade anzandi maona is a trademark SIS MELLY. What's trademark? Which one is my trademark? Almona umwe munhu anenge asingadi kuti atozvitaura because zvinenge zvito is a chapter yekuti haadi kuremindwa that chapter yeupenyu hwake yezvinhu zvakaitwa kumasure. Aiwa kutaura nekudzora nazvinhu zvakasiyana but munhu wakati kola uri hure that's judging. Ariti that's judging. Tingasara justify guys mamashoko atinotaura sinamira zvakanaka. Let's not justify. Ukaudzora munhu kuti no this is wrong ndokunonzi kudzora. Andimaona but ukataura kuti uri hure kola because of this that's judging and that will be coming from another lady's mouth kuti uri hure. But we don't know the full story kuti circumstances story zvakatangira kupi. Andimaona. Saka yes panenge pakanganisika we say the truth as it is but atituke indataura naye vandamudzwa kuti kola kakanganisa but handakutuka. Handina kutuka navomudza zvakanaka kuti kola I don't see andioni andisikuona zvichipera zvakanaka. But atsakuti hatina mutuka zvoti chero iye atozvinzwisisa. I know kuti game rekurarama kuma foreign countries guys but some zvimwe zvine makuva pasi. Zvimwe zvacho zvine anzi so but what is the meaning of the word hure? Sky mbuka. What is the meaning of the word hure? Iwa usi hure re nice sky. Mbuka kutaurana. Iwa sky let's be honest pan what is the meaning of the word hure? Let me start by asking you this question. How many boys did you sleep with? Kana wangorara more than 2 chete handika urutukwa na muchikora chichihure. Utokwana musikada chichihure. Kana ukarara nemurume 1 yes. Awatoti aiwa enkosi mara wakuita nyasha. Kana ukararawo nevarume more than 2. Handika unotukwana muchikwata. Usaudze vamwe kuti hure. Usaudze vamwe kuti hure. Kana ukangorara nevarume more than 2 chete, nyarara kudza vamwe vakadzi kuti hure. Nyarara kugudza vamwe vakadzi kuti hure. Because more than 2 watongofanana nevamwe tatongofanana musanu
saka tikangoziva kuti munhu wechikazi tikujajana chudzana kuti hure ka iwe wacho uri virgin here iwe wacho ukangororwa nemurume wani ukatorogwana here unenge wapedza masports kana wakangosakanawo netuwo chiita zvichikwira aiwa nyararai mainini panotonzi vamwe hure ndanodefenda go and defend kuti muri kuti mhure kuti adi iwe ndanodefenda nekuti newe uripowo paparitotaugwa apa uripo anomaona ina handidi hangu shosho handifariri mukadzi anenge achiudzamo mukadzi kuti wanzi hure male or female ndizvozvo whether uri murume chete kana wanga wataone more than 2 vakadzi square kuti titoona mwachinzi hure guys ane tinodefenda tiri kumuti hure aita seiwo hausi tionyarara because anenge achitorevera vanhu mamwe mashoko angoiti tingobudisa ti vanhu vechikadzi so makamboona varume vachitukana kudaro guys makamboona varume vachitukana zvokudaro kuti vane vachiudzana chihure varume makamboona vachitukana zvodaro its us vakadzi nemhaka yei vana munhu mudzingwa vanhu vanouya pana bradza vana zvedu vana munhu mudzingwa vanouya pana papa zvama haatuki hake munhu mudzingwa haatuki handika haatuki zvake handimaona but vanouya pana pakandoseka chona every day chiudzana isu pachedu vakadzi mucomment section kuti hure chitukana pachedu varume vakaona makamboona vachitiundurana mucomment section let's be honest guys makamboona here varume vachiundurana mucomment section kana kuti vakadzi chete ndisite chingoundurana ndisi vakadzi tenge chingoundurana mucomment section vachiseka zvo varume kuti vakadzi ava how do they expect us to respect them ivo pachava vasingagoni kurespectana vachingoundurana chingodzana kuti hure every day varume havana zvisi zvezvo ende vakatotijairira varume vava kuti pese pese pavanongoda kusvika kuti mazi hure achinda vanongotuka isusu hagoni kunotuka biya yake anotuka isusu because vanoona isu tisi tinoseta example yekutukana pachedu vachizviona mona vanoona isu tichitukana vachizviona vototora zvodzoka nazvo bheki kwatiri but anyway guys hatisi kuita edu lecture aise nyaya yemalectures this was indeed a blessed Friday. Topinda mu weekend takayatsa kufara. Kana pane nyaya nhasi ndapera vedu vepawa. Iyo zvimbabvu dzangu dziri kugwadza idzi guys nenyaya yemadhusi. Vanhu vari kumamigwa mudzimba masikana. Vanhu kushinga chete vasikana. Asi mudzimba muri kuti vazvo zvino anzi mina Mary next call definitely next call no atingapedzi life. Tinofanwa kusirawo ningikiri. Tichadzoka nepart nenyaya iyi because ma calls asina kutorwa akawandisa asina kuritena. That means vanhu vane nyaya. Tichadzoka nadzo. As ndarwara nevaccine. Unopora don't worry 3 days chete zvinenge zvapera. 3 days chete. Ndimaona. So, handisi yangu. Hanzi mukomana wekushaka muchipatara haana kuwanikwa mukomana uyu asati awanikwa zvachose. Haana. Uya kuti kwatipisa pembedzi chakaipa isati pembedzi chakaipa asi on the other hand tinongomudza chokwadi but we don't tuka munende we don't judge munhu nokuti newewe pachako iwe utonyora kudaro iwe you are not saint you are not a saint unototika tokuzifambira dzako nyaya yaka unenge wakatobvawo iwe unotori nerimwe zihistira kwekuti autodi kuti ribude pachena ritaugwe ririko because we are all human and we have all fallen we have all ndakuita chimwe ndorangu nasi nasi mama hanzi sichenda kutenga unenge wandigonera Agnes Marenda awa izvo zvinongoshanyirika nyanga pachiya chichi hanzi we have fallen short guys inda mama glass tea inda kudhakwa guys ndikanga wapembera ndoverenga everyday we all have fallen short of guys kana inozichi we all have fallen short of the glory and it's we all have fallen short of the glory and mona no one is perfect but we seek to be righteous and it's in front of God zvichireva kuti hakuna mutsvene but tinovavarira kuita zvakanaka pamberi paMwari because we are all sinners. It's just that some of you guys you are not known, you have very huge and big stories and zvokuti if those stories are to come out nemimega munotaura kuti I'm not even proud of what I did because zvimwe zvaitika nekukura anditika zvimwe zvaitika nepeer pressure
zvimwe zvaiitika all in the name of ndikuda kutedzera vamwe vana vandaikura navo antimaona but hakuna noti vashoma maybe 3% vanenge vachiti ini ndine clean past andimaona because pane stage yekuti uchisvika uri mwana unotombopfuura nepo stage iyoyo inotomboshungurudza kana vabereki panoitika zvakawanda pastage iyoyo wozoti machuwa wozokura wozomachuwa mupfungwa as the time goes on antimazviona saka tikangoziva papa pachitongotika we all have our past somewhere somehow. We are all sinners, no chokwadi, but we sin differently. But what Chinontinakidza about this Bible, about this sin thing is, there is no sin that is greater than the other. There is no sin that is greater than the other. You might call me a witch, and you say, unonyepa, antika. Chivi ichivi chakafanana hakuna chivi chinorito chinzi iwe chivi chako chiri nani iwe wakangochita basa rokubayiwa chako chiri nani iwe uyu ndiye akazouraya aiwa. A sin is a sin, guys, mugare makachiziva antimazviona chivi ichivi mugare makachiziva mukangodaroka muchiona kuti hatifi takambojajana. A sin is a sin, whether waba matomatisi pamusika neumwe munhu aenda kana kudhura munhu nefutuko, we are all going to be judged the same. Chivi kunongonzi chivi waita chivi antimazviona saka esirize kusandijudge chivi changu chandakaita inini because iwewe chako uri kuti nini changu chiri nani inini andika ndotuka vanhu kutuka neni wacho unongochitipa zita but titola chokwadi one never sky ndivapatamisa. Where did we miss? Where did we miss? Where did we miss? I said the truth. That was the chokwadi one. I said my truth in it. Changu chokwadi. You one chako maybe chokwadi. In it I've got my own truth. Chandata urao. And the zokuti kuchechi minda kunotizeka. And true na kuendra shakasi na kuchechi you never know. Don't iso zono zandotara ti zono kuzotaura zono zokuti and kuchechi ndindo ziva why I go to church. You know why you go to your own church or you don't go to your own church. And saka don't tell me things depending on why I go to church or what I learn on my church or whatever. And mundu anoziva kuchechi mani muchechi makazara monti varoi mbavha mabure zvese muchechi momwe dhivi lichivarimo because vari kutsvagwa ndivavo vakarasika sesuso ndo vari kudiwa ikoko vakarasika sesuso ndisiti kutsvagwa ikoko hakusi kutsvagwa vanhu vatsvene kana uri mutsvene why do you bother yourself uchienda kuchechi kuri kudiwa vatadzi vakarasika sesu so that we can be corrected ikoko kuchechi but the truth inakomudza vari kuti it's a very dangerous game that you are playing. It's a very dangerous play that you are playing. So ameno ina angwa ndingataura zvamunoda kunzwa imini indotaura zvandinotaurawo zvinoenderanawo neni zvandaona kuti zvindo zvinoita kundudza munhu and mind you guys ininika handifanane nemi handiti wokuti munenge muchitaura without being sincere handiti inini as a host to the callers that comes here I have to be sincere and ndidi kuzowanikwa nchita as if SIS MELLY vane rough kana kuti vari kutuka munhu no comment section you can say zvamunofunga you are allowed and muchitaura ini ndofana kuzvitaura but in a very sincere manner kwete zvokuti ndibve ndeta harsha kuti munhu anobva atyabhuya nenyaya kuti kwaSIS MELLY ndoenda kunotukwa SIS MELLY vanotaura zvinhu zvinorwadza kana kuti nyaya yangu kwaSIS MELLY aizo imimi ndo basa renyu comment section momo mukati handika munhu obvious munhu anodzokera kumacomments andodzokera kumacomments obvious muchaenda modi achadzaka chenga macomments inini I have to be sincere unomuudza asi uchimuudzawo yes I have to be very sensitive true vungomo ndinomuudzawo in a way yekuti hafili offended achibva pano 2 glasses nas 2 glasses 2 glasses munozera kuti tisu tine problem Jesi akageswa tsoka dzake nechifeve maiwana akapukutwa nevhudzi rechifeve haana kujaja haana kuramba homeboy Jojo homeboy you Friday sha mwatangotega tandari tichimwe hedu tatopedza hedu animona tatopedza tachingomo chitandara haana kuramba kuti ndikubviswa nechi nenikikiri nechi but isusu
we don't want to be seen associated nevanhu vatenge chiti mahure because we think we are holier than mahure. No guys, we are all sinners. Everybody, we all have sinned and fall short of the glory of God. We don't want to just aipinda mbamba imomo vaipinda mumahure imomo vachinoparidza imomo mumomo vaipinda vachitaura ndo vandiri kuda ivava ndo vandiri kuda kuti vaone umambo hwokudenga ivavava ndo vandiri kuda kugadzirisa. Isusu nhasi we are too judgmental. Yes guys, ndakutaurisa panapa mabhodhoro aya arakumira mushe. Ndosima glass rangu wanika nhasi ndakurova rechitu apa ndora ndakurova kutaurisa kwandakuita kwakusisiri ikoko unozopesera waofenda vanhu. Ina handizvokuofendana nevanhu guys. Ina handizvokuofendana nevanhu guys. Anza ndina kuziva Angelina Goro, welcome pana panonakidza shamwari. Garira mudhizo chona chipana pa unodzidza a lot. And you have to be careful with the word. Thank you Vaida. Thank you Vaida. Wapedza masports. Maybe vanhu vese vakanzwisai papa kuti I have to be very careful nemashoko angu vanotaura nemahost. Zvimwe zvacho zvaunongosekerera pa zvinenge zvisingadoiti kuti usekerere guys. But just because they're a host, you don't want to be seen as if ndiri kuita kunge inini ndiri better than nyaya yari kutaura naye paka. You don't want to be seen like munhu akadaro guys. Anamona. So unopesera ungosekerera uchitaura nyaya uchitaura but uchimuudza chokwadi but uchimuudza chokwadi uchisekerera. Ndichimuudza angu chokwadi asi ndichimuudza chokwadi changu ndichitamba naye ndichisekerera. Handimazvona. So that mangwana handidi kuzoonekwa sokunzi SIS MELLY vane moziva kuti vanhu it's in our DNA sevanhu kuti tinotaura zvatoda vanotaura zvavanoda kunzoko. Handimona. Usina kutadza unongotukwa. Watadza unongotukwa. Wagonawo hapana nokupembedza unenge uchingotukwa. Handimona. Saka zvonetsa you can handikwanisa kuti ndifadze munhu wese guys ndochokwadi chiripo handikwanise. Azvivi zvakaita kuti mose muzoya pana pamuchiti ende magona panotowanikwa 4-5 vanotoita oppose. Iyo yakapinwa hapo Iron Duku, iyo yakapinwa hapo. No, so Sonia is out. He's going to the tavern there. He's going to the tavern. I'm seated talking to you because if I go to sleep, when he comes, he's going to call me to open the gate for me because he didn't take his keys. So if he comes well this time, he is better. Ndikanovata with this beer that I drank, I'm not going to wake up. And all. Saka manzoka guys. Inini angu chishuwo changu guys ndichingoti tese panapa. Dai changodanana guys. Dai changodanana, dai changosiya nyaya dzekungorafrana, kungotukana, kungoitira zvisina nebasa rese. Animaona. It's no longer time for that guys. Kwatakuenda ndopo apa dhuze kwatakabva ndoko akure guys. It's time yekusora takabatana magrudge ka. Time yekusora takabatana magrudge nekusora tichibvumurana nekusora tichita seika zvakadarika zvezve guys. Ndezvambuya nevanda zvazvi. Kana wakaregere wakakanganisirwa nemwe munhu unotoona kuti unotovenga anokomenza chenika muregerere munhu iyeye. Forgive that person and move on. Forgiveness is for your own good guys. You cannot Jesus chaiye was never loved by everybody. He used to go achinohila vanhu achinobatsira vanhu but pakwanzi ngakuchuzwe Jesu nembavha kwakachuzwa mbavha kukanzi Jesu ngaurayiwe because you can never please munhu wese. Andimazvona. Saka ngatidanane guys in my comment section. Let's be sincere andika when addressing our comments because you don't know what the next person is going through. Paunenge uchitaura comment rako rimwe riri hateful riyari. Hauziye kuti munhu ari kutuka uchiudza comment rikai what is she going through right now? Unozwa chinzi munhu azviuraya mapoison akafa. Animaona. And I'm calling you phone. Yes, Maggie, let's be kind to one another. Manje problem ndekuti we are full of hatred. Chasingazivi chekuti munhu unenge uchivenga iwe unovenga with a passion ka life yake kutongoendera kumberi ende chivi chiri kudestroy iwe muridzi wacho. That hatred wakatakura iri kudestroy iwe wakatakura hatred yako. The person that we hate after mberi life yake he's got nothing against you. Hatombo kuchaukira kuziva kuti ndiani hana inewe hana basa newe. Iwe ungofamba wakatakura chigumbu chemunhu usingazivi uchivenga munhu uchitakura zvinhu pamusoro pemunhu usingazivi. Chinodya iwe muridzi wacho chivi. Urikufamba nacho. Amazona.
zvodyaibwe muridzi wacho siyana ine zvokuvengana nevanhu nekuti sura muchingobvamburana nevanhu. Facebook ndesocializing. For socializing, Facebook, making friends. Kana wakanganzirwa nemunhu enda kuinbox kwemunhu iyeye unotaura kuti ininika unotaura kuti chemwari wakanitadzira andowana motaurirana moregererana and then you move on. If you can't forgive, you are destroying yourself. Pana munhu ari kufona. Alright, mina ndikufanire beki akungosama mistake obo. Alright, mina ndikufanire mina ndikuafone. Kola. Musi angazi. Pindo pachirongwa chenyu ichi. Magona mapinda pachirongwa. Nyaya muri kutaura idzi dzinonakidza. Ndi mofu vanetsa mofu H46 vanetsa kuna tete kuUK. Right. Pane nyaya dzamataura dzandibata-bata. Yekutanga yanga iri nyaya yemusikana uyu ari kuitwa rape, akaitwa rape case. Kutaura chokwadi in this day and age munhu anoita rape case ari munhu murume does not deserve to exist in this world. Hakuna utsinyo nokunda ipapo. Amen. Hakuna anything chiri damaging than a rape case. Hakuna ete munhu iye does not deserve to exist. Dai zvaitonzi ndindatonga pasi rino munhu ese aita rape ikoranidzora banda sharia longa abatobviswa musociety zvachose. Hakuna kupenga kunokunda ipapo. Ende akupenga kwacho hakurapiki. And I understand musikana anga aitaura zvema-practicals aari kuita. Chakakosha kukunda zvese zvanga achitaura upenyu hwake. Amen. Zvokuti ndikuenda muma-practicals kuita sei vanhu kana vakateerera hazvina nebasa rese. Maitomuka vototaura kuchikoro kuti aiwa handisi kuuya ndine problem yaitika. I have to address it. That will help your mental state and move on. That man must be locked up immediately and be stoned to death. Amen. Hazvisi right. Now, kuita chechipiri pana amai vataura kuti vari kumhanya nemuganani yenu aiwa anodhodza 2 hours aiwa kumazimba varipo zotodhodza zvikatopfuura ipapo pato zvinoshandiswa zvinodza mola zvekuti aiwa ngavasatye zvavo aripo mababa evarume kuti havanotonza havaiti zvekutambisa. Nobva ipapo zvichizopita asisava vane murungu ava vari kuita zvavari kuita izvi. Ichokwadi zvavari kutamba nazvo zvine makuva mukati. Amen. Shungu dzine murume muzimba vari kutamba nayo havadzizivi. Ngavabve kumurungu kwavanogara nemunhu iye vaone kuti vakunogara nejerenyenje remurume. Chokwadi. Vanomuka makusina vakapona. Mabhizinesi nemari dzombombombo. Ngatizamei kuti I know upenyu unooma semadzimai. Amen. Upenyu unogona kuoma sevarume. But ngatitrai kuti tingomaintaina makudzidzwa atakaitwa tichikura. Inga ana pedu vaitengesa kana madomasi pamusika chaipo. Tichidya sadza nemadomasi tichipona. The root of all evil is money. Raja. Ngatisafariri mari kusvika pakadaro. Inotiurayisa. Ngatizame kuzvidzora. Ndo zvandingataura hangu advice andingatauri zvangu. Chete. This is a very good podium. Yokuti vanhu vanobuda vachitaura chokwadi. Asi podium tidzorerane zvakare tione kuti no. Ngative vanhu
takabuda munyika idzi ngatisaitenge tiri mhuka tichiri vanhu tisaite chinhu zvinokuti vanonobvunza kuti kuna iwe dai asikana maifungei pamaita izvi amen hamuna kana mhindu itai chinhu chokuti aitai chinziyana unosumudza ruoko ndiri pano ndini haunyari nezvaunenge waita wakaona uchanyara nezvaunenge waita ziva kuti chakaipa chinhu ichocho powerful mashoko angu mashomanasi powerful yeah move yes matipedzera ndiri mhovha yeshe tisi vanotizvanga pamakomenti mufela vanoti 6 figure ndini 6 figure wacho okay saka pamuchinzi 6 figure imi mune 6 figure here zvandinoita manje tete ndinopinda kuna vari kuuk apo ndazvadzangu vari kuuk apo zvazvinoita nguva zhinji kana ndichikomenta handikomende ndirepresenta varume vese ndinorepresenta a certain level yevarume alright saka varume vanorepresenta varume vakazvimiririra varume madiaspora vanobata 6 figure zvichikuya ndo vandorepresenta handirepresenta valow end varume ava nakiripita haiwa airepresente varume chaivo chaivo ndakatopotaurawo kuda kuti tovana association yevarume madivhosisi matinotambira matinoinvitawo masingles vachitochitamba navo tiri varume vai vasingaroori vanhu hatiroori wamburo ime mamurori aiwa hatiroori kuroora hatiroori nemakei chinonetsa kuno kwatarika kwakunetsa nenyaya yekuti you reach a certain point yekuti nyaya dzemba dzakanetsa you are bound to lose more than you are going to gain okay kana mudzimai achinzi anoda kupinda mudhuze medu you must tell me what are you bring on the table you don't just get it because tine varume wokuti I get what I want anytime okay tine maoptions akanyanyisa akawandisa saka ndinowana zvandinoda inini I choose because I'm you know tinonzi mavalue men we've got value okay so we've got option unokomenta chaizvo ende vanhu vanopopota ndakakomenta zvechokwadi kuna tetera vanopopota pasi ndenda kutaurira chokwadi kuti aiwa gemu rauri kuita semudzimai haritese hariite chimati kutaurira semurume kuti murume chaiye kuti zvakadai hatibate izvo ko right hanzvadzi yangu mhofu mangwana muri available here timboita show yedu yecherima totombukira mashows ichiona but yedu nasingaone manje ndaone kuuk a lot given anezvino ndakakomenta towards the end as well yakaitwa nezvino I always comment most of the shows alright yes right ndikuona kuti muri kwamuri time difference yedu inosiyana but ndine ndichida kuti imimi vanhu vechirume handitika nokuti muri munhu ari open handitika poita vanhu vechirume poita vanhu vechikazi timbonyatsotaurana panyaya dzemamarriages aya mudzimba handimaona kuti imimi varume chii chinoita kuti mungofamba like what my expectations enyu kuvakadzi mumba ndeapi tichitaurirana imimi what are you offering as well kuvakadzi wokuti tifare mudzimba cheri makai nyaya iyoyo takaibata nezuro yakaitwa live ndakaiona but yaandiselina inenge yanga iri yewanano handiti yewanano yekudai inini yakazopinda towards that end yakazokomenta kokupedzisira kuti komenta kuti chinoitika ndechekudai so it's very good veta madiaries handitika and I always say akuunza yamunoti correction factor kumadiaries because muri madzimai ende munomuzviswa confidence nezvamune muchitaura muri madzimai asi musingazive kuti ivo varume zvavanomboda chii zvoda murume chii ndo zvazvo ndiri kutaura iyoyo hanimona so andiselina yes andiselina remember is much more matured than all of us pano handiti vane zvimwe zvinhu zvavasingagoni kutaura anoona vane zvimwe zvavasingagoni kutaura pamashows handitika inini manje ini ndinongoya ndichingoti vo because nenchiziva kuti chinangwa cheshow iyoyo ndechei handimaona ehe
aiwa totopinda kutoredza umwana boys vatori kunoka wotopinda inobva yanakidza manje, inobva yasobuda manje iyoyoyo. Handiti maona mukaenda naboys ndikaitawo ladies dzangu dziri comment section idzi, inobva yansobuda tichasoonesana kuti imimi munoti munoda kudlisa vakadzi mambolipop enyu, imi munoyamawo here? totowana naboys because kuno kutotowaneka negroup rotonzi boys vechikichori boys ramadivorces chat and havachada zvokuroora vakoma veplay chat. Toda kunzwa kuti nemhaka yei makazvodza kuti hamuchadi kurora zvachose boys iroro. Izini chihure here? Muri kuhura here? Muri kuita sei? Aiwa chatoitaka chasotaura takaenda pashow achinzi kuti achinzi chihure kana taakutaura tiri kufadzana. Okay. Chihure kakubhadharisana hatibhadharisani nesu zvazvo kubhadharisana. Okay. Yes, aiwa if wakasa time we are more than happy to come in because we are bring a correction factor yekuti vanhu vasamhanye vachifunga kuti vari right track topa pakacheki mishana kuti dzokera yavo. So we are more than able to do that. They've not texted. I will always get up in because it's like it's an 8 up. Sandomuka. Like that's Saturday. Tatopin on Saturday. Mangwana is Sunday. I want it's free. No problem. Alright, no problem. No problem. Don't text right. I'll text you to win on a time. Anti my diaries muri kuzvinzwa 651 ani muri kuzvinzwa. Imi mchazoudza chi mchazodzawo mangwana time. Diaries andichikire mukangona live button munouya. So that we go. Imi varikadzi vari comment section. Oh, I need you quite a few. Iwe mufu vari kuyaone quite a few boys, and then we start from there. Toonesana. Nyaya yechi nyaya yemukati mukati kati mucheri mama bedroom kuti muri kumufamba sei imba yacho as a overall respect checha iyo hani maona varume vanotoda respect ivo vari kuishandirawo here respect iyi ivo inoti respect is endika handi mazviona zviri kumbanyatsofamba sei toonesana. Zvazvinoitaka ndezvekuti we say kuti respect is end but in a relationship it's a different ball game. Respect is given on the table. Well, very pure. Why I always say to respect no for name is mine. You also pour respect as well. There's a good eye so. Dakasangana nem dakatara nesro as well. Dakasangana nem scam. Nas shinotang I see love. The attraction. Kuti. Chimiro chake tachidai. Asata from akavhura muromo noti matauro ake damafani akuona zvinhu zvakanaka handiti munhu uyu atadamulavhu naye tokumufarira tobva ipapo nditi tochiona kuti musika auya pamba pangu aona zviripo aita sei agara wasvika pandambikira chiti apedza kubika atsvaira aklinakema zvisikana uikauya ari pana another level. I like mukadzi handitika ndatomba respect iye ari kunge respect as well. Saka in terms of for a relationship respect inenge iri 50-50 on the table. It's up to you mukadzi up to you murume kuti uitore respect yemukadzi uise b kana kuti mukadzi utore respect yemurume uise b. Nobody will trust. When you meet someone you trust them 100%. Asantaka kuzviseparata ega nezvito nemaitirizvi haiwa tupa ina asatapinda netopic yayi tirizotaura zvakanaka mangwana chaizvo kuzwa ndokunzwa asi inini ndine muono wangu uri different asi iwo ndakuteerera yanguka mangwana okay alright mirai pana lady vari kuuya haibude mangwana pana madha vamwe vari kuuyawo vari kuita live yavo mangwana handizi tapedza nguva. Alright, let me hear from here kuti vari kupedza nguva tobva tapinda kuonesana exactly tichitaura namafacts yacho echikudzai kuti pakadai tichionesana nepatukanganisa pari kupedza zvinhu parikura. That's the whole idea. That's why I like this show as a guy, and I'm always saying to other guys, get in. I see show
Yes. So yaivapo tichitaura freely nezvotinetsawo tichibatsirana and we move forward. That's the whole idea of this whole show. And it's a very good show, trust me. Okay. No, let's do it. Shabvunza mvunzo pane mvunzo toda kubvunza zvimwe zvanga zvichibuda nhasi. Saka toda kutoti tihwisise kuti issue yako kuti zviri kunetsa, but okay, I'll text you tomorrow. Ndokuudza kuti nguvai. No problem. All right. Iripo andedza murara bomo. Oh yeah, oh kwinya makusiri aiwa takunorara manje. Takunorara. All right, moswera bo. All right, sharp. Right. Okay guys, this is gonna be interesting guys. This is gonna be so I need ladies in my corner. Ndikuda vakadzi mukona mangu anditika ivo vari kuuya neboys dzavo. Tine a lot of questions. Toda kuti tiite debate is strong. Anditika so vakadzi in my corner anditika mouya anditika kukona uko. Cherima iyoi cherima chakaitanga na 10 late is bo because teshara zvashiri anditi sati atidi kudisturba vana vanenge vavata techida kuitaura zvashiri changoita 2 hours chete inenge iri bo right. So guys inda kwenda unorara guys hako zvinonda zvamirira baba vasi kuenda neta apa ndamwatu maglazi zvapinda musoro mai mwana zvapinda musoro saka inda kwenda unorara guys tobatsana mangwana anditika mainzwa is a date anditi ladies versus men passes diaries apa mufune crew ravo kwa inonzi chimachikichori ne diaries ladies tona timangwana todzifambira nyaya dzichona toona kuti tichinyatsa vabvunza varume kuti aiwa isi dzimangwa tichikupa respect yacho but atina chete chikanganisirai imimi still munongoenda kunochita problem inenge iri pachi. We want to know where we go wrong handiti we want to know why vachita zvanenge vachiita. We want to know toda kuziva kuti nemakai and waiting for somebody like a good so now I'm tired. Me, I'm going to sleep. Maybe he's coming. Me, I'm going to sleep. When he comes, they will open for him. Me, I'm going to sleep. Right, guys. Good night.